Tadzoka. Tambenge tichuya nenyaya yekutamba. Right. Hande yanzu yaiti mwe maheu. Uri kumwa maheu shande kuti chando ichi hachisi kuda maheu, chando chiri kuno kachidi maheu. Mwana titaura naye tendiwe, mwana titaura naye, mwana uri mumbazi uri kuinda. Mwana uri mumbazi. Mwana titaura naye. Guys, manaira ari kuita mvura soka handizivi kuti manaira ari kuita mvura yandechi kuti akusuka covid kuti zviri kufamba sei ina handizivi. Mvura iri kunaya guys, mvura iri kunaya. Anyway, regai tingopinda munyaya yedu yanhasi guys. This is a very sensitive topic, and many people can relate to this topic, right? So without catching feelings and judging, let's try to be on point. Let's try to call a spade and say it as it is. And we know kuti topics akadai, so they're not easy to discuss. Aisi nyore kuti pese unwana pachidiscusswa matopic akadaro. Animaona right now vana vemunhu avataudzani, vana vemunhu havawirirani. Toda kubatsa zati chikonzero chii, what is really going on? Kuti ma siblings and you don't talk to each other anymore. There is bad blood muri ma siblings. What might be the cause, and how best can that be solved? And I'm not going to try and stop anybody. I'm not kuya achi relate nyaya yake or share his or her own story. And I put a post last week, and I saw people were like, oh, the story of my everyday story. Oh, the story my everyday story. Oh, the story of my life. You know, people were like saying that. And that means many people can relate to that. Kuti, you got your sister, you got your brother, you got your young sister. Hamuta udzani right now. What is really going on? Chichiri kuitika. And chingave chiri kukonzeresa chii. And how best can we resolve this? Again, if you feel pasho ino ya nas, if you feel kuti you got a sister or you got a brother or you got a young sister, wasiri kutaura naye, and you feel kuti iwewe antika you were in the wrong, or you know kuti you were in the wrong, and you want to make peace with this other party, you are free kuya wotiudza. We call the other party antika tokumbira regero on behalf. We try and unite you. And kana usiri kunzwisisa kuti why is it like that? Kuti maybe neminako nemkomako nasoko amusikuta handi maona kada buti vako shakari, and you want us to understand and find out antika kutinzwisise kuti Chii from him. We can as well go to phone towards our side of the story. Then if it means we humble ourselves and we try and fix things, we try and apologize, we do that, so that my siblings mudini mubatani. Hands zvakatangana kena abo. Yes, zvakatangana kena abo, but
should it continue because it's Cain and Abel who started it, we can break the case. Kune varume vasingahure kunzoko, those zvakatanga naDhavhidha kuhura, asi variko, there are good men out there vasingachite, vakabreak a case, vandozvidza kuti ina handifenda kahurira munhu wandinaye. Andiwana zvoramba zvichiendera mberi zvakatanga naCain naAbel, we can break the case. There are so many cases that are break up my families. Echimwe zvokuti mufamily medu zikana kuti hamuzvarwi vana vakomana, munozvarwa vanasikana chete chete. And somebody came akabreak the case, makuzvarwa vana vakomana. Kune vamwe so many stories dzinoitika muma families dzinenge chinzi ndedzemhuri, handika dzino break my cases. Saka I want to know, ndisirewo admin team kana team riri comment section, ndisirewo number, ndipine number vanhu vafone tinzwe. Vamwe vari kuti godo, vamwe vari kuti network yacho, vamwe vari kuti not at all time, some they accuse parents of witchcraft, vamwe vari kuti kunyeya, vamwe vari kuti chokwadi, vamwe vari kuti vabereki ndoonzeri, vamwe vari kuti I thank God I'm the only one. Hey, amen. Vamwe vari kuti kana usina mari havakudekana. Alright, regai chinzo zvizere. Ndisirewo number dzekufona guys comment section so that vanhu vawane kufona. Ndisirewo number, muziva kuti number dzezena handizizivi guys. Zim Crimes, how are you? Moziva kuti number dzekufonera ndizine musoro guys. Ndisirewo number mundikiri. Hanzi mental health yenyu iri sei sisi. Mental health yangu iri bo zvekuti handizivi yako kuti iri sei nhasi. Uri kupenga kusvika papi nhasi. Yangu haiwa yamuka iri right zvekuti. Ndisirewo guys number, tisirewo number. Hanzi vamwe vari kuti kusada kukundwa competition, handi umwe akabva ati Felicia Ncube zvichinda zvakadaro. Guys, ndisirewo number comment section. Witchcraft yanyanya. Witchcraft, thank you Ishbel. Thank you Ish. Thank you Ish. Where is the number now? Yakandwa pana Ishbel yaenda sandapina. Number yaenda sandapina. Zokorodza Ishbel number yaenda. The person is now banned from commenting on this screen. Why? Abano waita say. Hana kubano. Shuru famba say. What's going on? Abano say. Okay. Right. Right. There is a number, guys. Let's hear your story. Let's hear your story. Might not be the same as Ndapo's story. Might not be the same as Chido's story. We guys have different stories. And let's hear, what's your story? Chichi utasataura newe sibling yako, sisi vako, mningina wako, budi vako, hamusi kuonana. Chichi rikuitika. What's going on? What's wrong? Someone blocked here. I not block. Anaku block. Let me check. Let me check. Should I block right out? Roya. Okay. If I talk, I might get disowned in the family. Okay. Umarkuti yangu is very long. If I talk, I might get disowned in the family. All right. We understand. Hello, Kola Pachironga. Hello, SIS MELLY makadi yenyu. Tiripo makadi zvenyu Kola. Tiripo makadi wanda fona nekuda kwe topic yenyu yamaisa kusawirana. Okay. Yes. Ndoda kupa contribution yangu chienzanisa nekuda kwe tiri kusangana ndiri kusanganawo nazvo mumhuri yedu. Mumhuri yandazvarwa. Maybe sometimes chimwe chinonyanya kukonzeresa kana ndakazvitarisa nesituation yatiri sevana vabereki. Right. But handizive manje kuti vabereki ava are they realizing kuti vari kukonzeresa. Rega nditaure mamiriro akaita mhuri yedu. Mai vangu vakaroorwa baba vangu. Mai vangu ndokubva vasiyana nababa vangu vakasiya tiri vana vatatu. Vasiya tiri vana vatatu, mai nini ndokubva vauya vanova step mother. Ndokubva vauya vakaita vana 4, vakaita vana 4 vakomana. Saka pamwe chete tiri 7.
vakomana i6 musikana mumwe chete inini. Saka tichikura we were united nokuti pabasa panoshanda baba vangu nastepmother vangu avo vanhu havaiziva kuti mai havasive vana vese ava vaingofunga kuti baba namai handove vana vese kunze kwevaiziva vanhu vakuru vaiziva history. We were so united. SIS MELLY zvainakisa. Mai vangu vakarwara vanova mai vekutibereka vakatisiya vaidedzwa vakanorapa kumba kwedu kuna baba uku vana vamhazvadzi dzangu dzekuna stepmother hazvadzi dzangu dzekuberekwa vasive vachinoona mai. I remember there's this other time pane vamwe chiremba vanoshanda panoshanda baba vangu pachipatara vakasvika pakubvunza kuti ndiri kukumbirawo muti wawakashandisira vana vako because handisati ndazviona kuti vana vanobatana kusvika kwakadai. But SIS MELLY mukukura kwedu mukufamba kwenguva zvakatanga kupera. Zvakatanga kupera sisi. Kupera kwazvakaita ndizvo handizive manje kuti kwave kukura here kana kuti kwave handizive kuseparita nekuda kwemabasa. Ndikakuudza izvezvi zvipanzvati dzangu dzandinadzo kubva kune mukuru kune ava vekwamai vangu ava nevekwaStepmother hakusisina that love. At first ndaitoona kuti pakutanga hanzvadzi yangu ndikaona yanditsvaga ndobva ndaziva kuti ane dambudziko nemudzimai wake. Ndikaona uyo anditsvaga ane dambudziko kumba kwake. Hakusisina zvokuti unotsvagwa zvokungomhoreswa zvokumhoresana paukama. Dzimwe nguva inini manje nekuti ndakanga ndakajaira kukura takabatana ndaivatsvaga. But do you know kuti you can feel kuignoiwa even on WhatsApp SIS MELLY. Mumwe anogona kupindura after some days or whatever. Wotokupindura zviya zvokuratidza kuti uri kumunetsa or whatever. But ndokuona kuti zvakaitika I think it was a mistake. Pakaitika conversation ndaenda kumba kwedu ndichitaura namama vandinonoti mama ndaiva stepmother because ndo vakandirera kubva ndine makore 3. So pane zvakaitika tichitaura nyaya vakabva vakomenda ndokubva ndati mama oma zvigwa kupi zvikanzi ndazvigwa pagurupu ufunge refamily. Ndokubva ndafunga kuti gurupu refamily ruruva rwaka inini handii. Ndokubva ndabvunza hanzvadzi hombe nehanzvadzi diki havamo. Ndokubva ndaona kuti right. Ndokubva vatokomenda vachitaura vadiki ava ndokutaura neimwe sister isiri vangu. Ndokubva ndaona kuti there is a group rakavhurwa risiri renyu. Alright. Remasiblings asiri ava vekuna mai vakuru. Ndakadyika. Izvezvi mukoma vahombe Mwari vakavaropafadza vanoita bata mumaoko. First time yavatenga mota vakabuda mashoko ekuti akaromba. Ndokubva mudiki wekwamama vadiki ndokubva panzi atenga stand pakafarwa. Maona izvezvi ndokuti asina rekuti vese ava vawanava vane vakari madzimai. Mudzimai wemukomana mukuru kuna mama vadiki and mwana wake avakazvarirana nemudiki wekuna mama vakuru. But mama vanogona kutumira mari yekuti iwewe ita birthday remwana chingopinda keki mite kanubijana kune dangwe ravo mainina. Asi kune mukuru hakuna chinoenda. Vakakwanisa kutumira makoti kumuudza kuti tsvaga imba panogarika pakatambanuka ndinokubatsira kubhadhara. But mudiki wekuna mai vakuru ari kutostragula kuti abhadhere renti yemari shoma shoma yamungafungidzire SIS MELLY. Akarwara wekumba diki unoitwa chipatapata kuti vanhu vaite vaende. Akarwara wekumba hondoguka. I was very disappointed. I was still in Zimbabwe. Hanzvadzi yangu diki ndokubva yarwara. Ndakafonerwa namama. Ndikanzi ndikukumbira kuti umupe mari auye kunoku yekudzokera tinozomuwana. Ndakaitumira SIS MELLY but ndakachema ndikatonoudza tete vadiki kuti tete handisi kuzwa kuti tiri kuenda kupi because mumwe akarwara panototsvagwa mota inodirwa fuel kunzi aende nemota. Asi inini does it mean kuti vanditi nditsvage mari because mwanawo ndewekwamai vangu chii chiri kuenda nechimwe. But munongoziva kuti madzidete vava vanhu vakuru vanongoti mwana hanzvadzi yangu kunyarara kunokunda zvese. But ndikakuudzai kuti tinogara we are 7. We were so united. Haasi makore akawanda aita kuti tipesane.
mamai vava kuti nditaure navo as long as ndisina kuvatsvaga havanditsvagi. Dai zvaita ndaikuscreenshotera SIS MELLY, I was my this girl. But ndakaisa 3 consecutive messages last week ndakabhurutikwa nababa vokundibereka ndichivapazisa maona. But handina zvekuita, ndiri mwana handinoona, asi musha uri kutoparara, vabereki vakura handinoona. Hatingaverenge kuti other 20 years or 10 years tiinavo, but vakaenda kusingapfoko vachitisiya takadai tichaita sei? Does it mean kuti havasi kuzviona kuti vana vaitu ava havasisina kubatana pese? Right. That's a very tricky one. The way I was listening to it, nyaya iripo muchikura makakura makabatana muri vanhu vamwe chete zvokuti hakuna vanhu vaitoziva kuti muri kudzora step mother. Makura now, you only found out kuti kune rimwe gurupu ririko after maini vachedza kutaura kuti ndawana family group rakaiswa vana vavo chete ramusina kuedwa. That means maini vaparadza mhuri, handiti ndizvo? Exactly. Maini vakuchinda kuvana vavo manje kunotaura kuti ava vasi vana vangu, vana vaiva kuchitora manje zvakuzona mai vavo. Handitika ei vana mai zvatinozomboitawo huipi hwatinahwo futi. Munoziva kuti 90% yezviri kuitika mukati mevana vatisu vana mai, 90% yezvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwevana tisu vana mai, because chatinotaura tine power kuvana, vana ava vanoteerera. Tikangoudza vana kuti mai uyu ningi uyu anenge asiri kundibata zvakanaka, anenge anoroya, umwe mwana andoteerera, whether iri kunyepa chako cheko andoteerera. Handimaona. Saka raiti zvakadai so muri kuinzwa kesi yakola guys. What do you think can be done? Because baba vajoina now. She was the dissevered girl. Notanga ari one muskana. One muskana actually. Ndiye ari one. But iko zvinezvi hapasina kubatana family. Wakambotry here kuti utsvage baba wako direct ugare navo pasi uvaonese. Ndikaenda SIS MELLY handisati ndaona mukana iwoni. Ndoda kuudza futi mascenarios anoitika. Kuna mama vangu inini biological mother wokundizvara. Ndati vakatizvara vatatu kuna baba vangu, ndokubva vatisiya tese tiri kuna baba. Vatisiya inini mama wangu ndakazoona kekutanga ndava grade 4, kechipiri ndanga ndava form 3 ndakutozvitiza kumba kuenda kunoona mai. Kechipo ndakanga ndakuzotobva kubasa kuenda kuna mai zvazvokuti kana vakushanda unotengera mai dhuku dzabhuya whatever ndokunovatsvaga kwavakawanikwa mama vangu. Ndakadzidzira SIS MELLY, ndakatanga kudzidzira kuti ndisi my biological mother mama ndandisingagoni because handina kunge ndinavo nguva upenyu hwangu hwese. Ndakaita kuti mama ndanhasi munhu wandinotozwa kuva close naye, wandine bondi naye, ndiwo step mother. Mama vangu inini after all ndakazama SIS MELLY semwanasikana kutsvaga ukama namama vangu kuti ndive padhuze namai vangu ndivanzwe semwanasikana, asi zvakaramba SIS MELLY. Mama vangu inini vakasvika pakutaura festival nekumba kwedaro rataenda kugadharini yemuroora kumusha, vakasvikotaura kuti wachitaura nemunhu anochengeta pamusha, vakataura kuti inini havanga basa neni, chero ndikarwara havandipepe. Ndakafunga SIS MELLY kuti mama vangu komba ndakura kudai sanditovazive. Why vakataura mashoko? Why vakataura mashoko ewayo mai vako? Handizivi SIS MELLY. Ndokuti pandafunga rega ndipedza, ndokubva ndafunga kuti mama vandakura nawe inini zvokuti ndikati pamwe ndakatsvedza muromo ndikavatuka, handina kumbovira ndatuka mama. Ndakanga ndawanikwa ndakatombovadeedza, vakatotema kuti first time kupinda muharare mwana wangu ndiwo wandidedza nevana vangu vakaita nevamwe baba. Ndokubva ndavadeedza tinoita zvinoitwa nemwana ndozvandaenda. But manje I think bondi vakaramba because pavakatisiya hatina kuwana mukana wokuramba tichingovaona mai vangu. Ndokutaura kuti from 3 years up to almost 18 mai vangu ndakaona katatu kana kuti ka4 ndisingakanganise. So akaro SIS MELLY inini ndakaramba ndichitsokodzera kutsvaga ukama vakasimba kusvika ndatora mama vangu after that mama vangu ndokubva varwara ndikavabatsira zvikabva, ndokubva ndatora munin'ina wangu kuti ndigare naye achitanga form 1. Ndakutora munin'ina wangu ndakagara naye form 1 form 2 form 3 ndokubva ndazorealiza kuti munin'ina wangu is having an affair nemurume wangu under my roof. Oh my God. I want to cut my story short.
ndokuba ndazvirealiza sisi vasati vabva mama vakangopamba nemunin'ina wangu uyu muroora wangu mudzimai hanzadzi aimbouya sekuti amwene vanga varipo ndaiti ndikabuda my surprise ndikaenda kunogara kana ndisina kuenda basa ndonogara pana mama nemunin'ina wangu vanosimuka wopinda mumba ndikapinda mumba vanosimuka wobuda panze kusvika muroora anobva kuti tete musikadaro because imimi vari kutaura kuti muri kuvakanganisa handizi kuti munovateerera dzemutaura nyaya dzavo pamba pangu sisimeni so muroora mukuru akatombobvunza kuna mama kuti mama ko vana vatatu ava sei muchivavenga sei muchiunga vaje muta ava but havana kukwanisa kumupindura munoziva zvevanhu makuru ndoti vakutsvaga zvakawanda vakutsvaga ngozi whatever sisimeni saka onai zvakaitwa nemunin'ina wangu ini handambobvira ndamubvunza to tell you the truth handakumbomubvunza handambobvira ndamupuputeke handina chandakaita ishopu yandakasangana nayo handina kumbomubvunza ndiya zvekunzi unopenga unouraya munhu sezvati zvabuda handachandakamubvunza until today makatovaona vari necompromise situation yekati makangonzwa esisimeni pekutanga ndakaita zvekunzwa nemunhu wepamba pataigara akati pawaenda kumusha iwewe mafambiro aita maini handina kumada ndokubva ati handisi kuda kunyeya ndoda kuvadeedza mainine vagare apa ndokubva ataura nyaya yake munin'ina wangu akazvibvuma sisi ndokubva ati zvaapuma munin'ina wako ndoda kuti baba mukuru kana vauya kubva kubasa baba mukuru apa mainini apa nditaure nyaya yangu vakagadzikwa pasi vakabvuma islev after all inini ipapo ndandiri musituation yekuti handaimbokwanisa ndikuda kuenda individuals because vanhu vanokuzogona kuremedza kuti ndiani so ndandiri musituation yekuti I needed her more saka pandakatombogadziriswa and I'm a very soft person wekuti ndinogona kuregerera ndinogona kuita kasara pasina kana mwedzi sisimezi ndo pakaitika scenario yekuti ndakavaona mumba mako pacouch zvokuti ndaenda kangoita 5 or 3 minutes ndakadai ndakasvika vatorara situation zvandakasvika vari but ndazvandakabvunza ndazvandakataura but zvadaro vakatora mwana mai vangu ndobva vaenda naye ukama hwacho hwakaramba sisimeni I tried my best uyu munin'ina wangu handina kumumwenga yesai iye mbe anogona kutombondihighlighta status otaura neni whatever but handigoni kutaura I think pandakatadza kumubvunza first pandakatadza kupota kubvunza kuti waizviitirei muromo wangu wakabva wavharwa upon handigone ndinongodaira zvakanaka muri sei whatever vana vangu whatever zvakanaka but I don't feel it but zvandikuda kutaura ndinokuona vabereki ndo vari kuplaya marules akakurisa kuti separate as kids pane pavari kusarira kutibatanidza sisimeni ende vari kuzviona ende vati makore avo asara mashoma zvikasara zvakadai ndo pamuri kuona kuti vana vanoti kwababa mukuru kwababa munini kwani isisi tikubata ingoti mama ndimama baba ndibaba tete nditete hakuna paingoti kwababa mukuru ndaita kuti unonzi uri kuenda kwamama kwakawa mama ani baba ani handi munoona saka I think that vabereki they need to be addressed handizi kuti how but vabereki vatiparadzanisa zvisingaiti and ndichitaura kudai so most families even vakanditeerera vane mafamily groups ma-extended vanenge vari but vana vemunhu one vanogona kutoita group ravo ravanoorganiza zvavanoorganiza inini and my family don't even have that group hey chero kuti ndivhure ndinototya kuti kondikarisa vakamaya maexit vakaenda whatever I feel offended ndinogona kuzvikuvadzisa inini mumweya wangu I think on your case caller you need to speak to your dad since uri close na baba wako kana kuwana nguva zvichiita enda unogara pasi na baba wako uonese mudhara wako zvauri kutaura izvi vaonese kuti do you know kuti mbukafa nhasi muri kusiya gap pakati pedu ende chinoitika ndechekuti manje upenyu hausi hwedu ndewamwari vana vekuimba diki ava vabereki vavo vanogona kusofa iwe wonzi musara pavana uri sisi kudai uchazova vachengeta sei vana vana bhudhi kana ivo vari kuticha so muchiri vapenyu saka zvinhu zvotinofanira kuti ugare pasi vaonese baba wako
kuti tinotone problem because baba muri kuti muri yapatsanuka makatarisa handisi kuti muda tiite sei. Exactly, and anoona manje nawo ndiri kure ndiri kunoku but ndidzo shungu dzangu sisimeli kuti pazvasvika apa itinga kana hadzati dzangu dzisiri kuzarurirwa kuti vataure nyaya iyi. I think I need to address this issue. But manje kure you don't go openly kumba kuti unoonana nevamwe but mheno sisi kuti pafoni zvingarega kuita here and mashungu dzangu handitombodi kutaura nababa mama vasiripo iwo step mother vangu ndakutaura varipo kuti kana vachionesana kana vachizosara vachifunga vafunge sisimeni kana vakasasara vachinzi ndonge step mother vakasara vachisinga vachienda kwanavo vachitaura kuti anopenga ngatibvire kavaindi vanobatanzwa namai vavoko vanogotogona kuzviita futi. It doesn't matter sisimeni but chokwadi vanenge vachinzwa. No, I think you need to kundarini kumba. I think next year. Okay. Livangu wachinda gore rinweni ndo priority waito fambira iyoyo kuti unodi as for your mom amen your biological mom kola kuna mai avagara varipo avantu tushati vapindwa nemu yokuda kutokurasa ndoingosiya hako zvakadaro ungoendera mberi noupenyu hwako sezvaunga uchingoita. Yes, yes. So I think ndida kutokumbira advice yenu. Is it good kuti ndite zvokufona nditaure navo pafoni or pavideo or whatever because maybe kufunga kwangu mabrothers anogona kuenda because vari kuZimbabwe vanogona kuenda December tongoita a video call ndichitaura nyaya yangu vari kuvezi. I think that can do. It's worth a try. It's worth a try just to put it on the table and then even was supposed to discuss about table chireiwaisa wavaonesa zviri paground. Yes. Since uriwe wega usukwanisa kuenda kumusha you can just call wovaudza ivo voitora voisa vodedza vamwe votaura namwe kuti zvaisvitwa kana sisiveni then motangira ipapo. Kutiko zvino zvamaita tiri vana tiri kudhara tiri vadiki kana tichitenga munhu akanzi parwariwa taibvisa sendi kuti munhu atakurwe ngatidzokerei ipapo handikwene zvokuti umwe anonzi takura mota umonzi takura mota mwana wamai wako musumudze umwe konzi ngatiite konde it doesn't work like that. But patience zvoda akagara aripo but for now hakwanisi kuenda asi memuri yese inenge iripo yakaungana saka I think kungoisa mutebho voonesana because vamwe vanenge vachizviona but vachitya kutaura handiona saka iye anongovhura musangano voidiscasa iye uzongodzwawo maoutcomes ati zvakamira sei. Exactly sezvamukutaura izvo zvakazokuti mumwe anogona kuona asi vachitadza kutaura. Inini akangokura ndiri very tight close nemukomana mukuru wekuna mama vadiki. But pane chinanga rakaitika I think the last month or 2 months back ndakamuudza nyaya yese yandikukudzai kuti tiri kuenda kupi kana zvakadai whatever akandipeteka inini ndinozviona but inini ndini mutori hanzvadzi yacho ndiri munenge makatopuwawo basa iri pamusoro pedu tigadzirisei kuone unoziva unoiye kuti kana zvakadai ndinotangira pai ndinozozvikwanisa here what if handimunoona iye kuti handinoni ndizvozvo ende zvichokwadi ibasa rako iwe satete 1 satete vari mufamily uri 1 musikana ibasa rako iwe ibasa rako regai ndimbozvizama regai ndimbozvitaura sometimes ndinodza ndobvofunga kuti regai ndivhure group ndiise hanzvadzi dzangu dzese ndiise baba vangu ndiise mama vangu but pagurupu vakada kunyarara vanogona kunyarara zvasiyana nekuti vari kuudzwa pafoni. Pagurupu kada ngoverenga vonyarara vanogona ngoverenga vonyarara zvasiyana nekuti uvaudzwe pavideo call kudai vese vamwe vese vakaungana kudai iwe oga kondoningosipo but uchitaura pavideo call kudai vachikuona. Regai ndigoita izvozvo regai ndiite izvozvo holiday ndasvika pavanoenda ndoita nyaya yangu because kutaura chokwadi inini zviri kundidya day and night kundidya zvinondinetsa zvokuti ndizvozvo. Aiwa, thank you very much Kola Hope. I wish you all the best pauchafona apa. Wow. Thank you Sis Melly. I will come with the feedback. All right, sharp. Yeah, pakaipa. Right. Hello. Hello dear. Yes, Julie say.
Yes. Okay. SIS MELLY, I think the best she can do if she cannot go home and it's kutongovhura family group. Vanoteerera voteerera, vasingade kumuteererawo ndizvozvo. Okay. Yeah, because sendro kudaro, inini I was in a case yakada kudaro, but yakasiyana pakuti inini hangu vabereki not involved and tiringori vana hatina kumbobvira tatukana but tiri vana 4 handitida paufa hwedu pakangotanga kuita zvezvokuti the other 2 vari kuzimbabwe, the other 2 vari muno muSouth Africa. Saka pakabva paita sort of a division yekuti masisters ari kuzimbabwe vakangobatana vakadaro, isusu tiri kuno kumba tabatanawo takadaro, but iri confusion yakatangwa nevanhu vari kumba because takati tiri kuno ukada kuita, let's say watenga something handiti watumira, it's like jealousy. Inini hangu I just feel kuti rinenge jealousy really between us because you buy something handitika and then oda kutumira kuZimbabwe and then uchida kuti munhu agaririre, vanokudza kuti hatikwanise, vanoramba. Taura nemurume wangu ita zvakati, vanongoramba zvimwe zvaizviya. So takazoti ndatenga zvinhu zvangu zvandakatumira kumba, zvakaita about 4 trips zvidzokera shava munhu anoita sei anozvitora, and then ndakasvika pakurwadziwa. Saka ndakangovhura group and then I had to address nyaya. Vakamboda kuramba vakanyarara but chokwadi ndechekuti vanhu vanenge vanzwa. Tikabva tangovaudza kuti you know what girls, noti tingori vasikana, girls ika ngatibatirane. Kana musingade kuti tibatirane, it's fine, toita umwe nemumwe nokuti isusu tiri vanhu vakasanganiswa namaika. Saka takafanana nenhunzi tasangana tasangana pachi kana pasewage, kana vabereki vedu vakafa zvinenge zvatopera. And then my mother was there, ndikabva ndagara ndavaudza ndikati mama, zviri kuitika isusu hatizoti ndiani ari kukonzeresa confusion between us, but kana mukatedza kusiya mazvigadzirisa izvezvi muchiri vapenyu, mufanira kungozva kuti isusu sevana zviri kungopera zvakaita sei zvakangodaro, musi wamunofa teta kungoti aziva kwake aziva kwake. Saka zvinokanganisa because nevana vedu vakatokwanisa kuona that gap rekuti anamai vedu havaite sei havawirirani. Vana vedu isusu vanouyi vari kuno kuSouth Africa vakatobatana, vatori nekakuwirirana. It's not kuti takaudza vana kuti hatiwirirani kana kuti hatidanani, but vana vanotozviona, vakutozviona kuti anamai vedu havadanani, vanamai vedu havana kubatana. Kana tichida something ndinoenda kuna mama avo nekuti ndo vanowirirana namai vangu. Right, muri kuzvinzwa guys, vanamai, I hope you are listening. Makatirira vanamai, you are the cause of these breakups mukati mevana. Vanamai mune imufutise inonzi ane mari ndiye mukuru. Uyu wakujona anotitumira uyu stereki uyu, wakujona anotitumira uyu anotitumira ka1 pagore, anotitumira every month. Zvobva zvaita kuti vatikwatikwati neuyu muchinonyeya uyu nouyu, munogusanisa vana, munoparadzanisa vana. Ende chimwe chinhu chandakaona manje like isusu mukesi yedu handiti vari kumba vanhu vaiva vekuti vanoshaya zvokushaya zvezve zvokutambura zvokuti they are just managing life handitika. So I think vakangofila kuti isusu bhozi takunoku zvinhu zvinenge zviri nani, mafuta avazomashayiwo nemukaka nemupunga. Ndobva vazvisarudza, vakazviselekta kuti isusu tinoshaya hedu, zviri nani tingoita tingowiriranawo tiri tu nekutambudzika kwedu. Ende ivo vari tu ndo vari mumarriage, isusu tiri tu tiri kuno marriage yakafeila. Saka kwavari because tauya because inini kamufamily medu ifamily neyeya isingabhelieve muvanhu vanopfeka matrouse, inoti ukangopfeka matrouse watohule. So ndo mamwe macases aibuda iwayo, 1 tauya kujoni, 2 tinopfeka matrouse. Saka takabva kwavari takabva taita the black sheep of the family. Kwemi munopfekerei matrouse? Imi munopfekerei matrouse? Family hakupfeki matrouse, pfekai masketi.
Tikaiva sketi kumusha hakundiwi matrauzi uku. Avatodi. Saka ndizvo zvekuti zvoni unongochinzi saka ivo vakutozvita vanhu vane mari, vakuzvita vanhu vane life yavo iri different from life yedu. Kufunga kwangu inini. Because ivo havana kubvira vazviburitsa nemashoko avo but action yavo. Vanhu vaive kuti SIS MELLY tinogona kuita gore tisina kumbotaura tese. But tiri vana vemunhu mumwe chete. Tikasasangana kumafunctions ndizvozvo. Saka ende imwe cause yakanyanyoitika ndeyekuti futi munoona kurambana kwevabereki sometimes kunokanganisa. Because baba vakabva vati baba pavakasiyana namama. Uchaona kuti kune vamwe vana vanenge vari kuside rababa. Koita vana vari kuside ramai. Saka uchaziva kuti baba pavanenge vaine vana vavo vavari kutaura navo kuri kudii. And then inini mai vangu havasarudzi vana vanongoti treata zvakafanana. But kune problem ndekuna baba. Because baba I remember vachiti ukana novaona vanokudza kuti sisi vako nhingi zvavanoita zvakashata hachitomboiti izvozvo handimaona. Saka you can see kuti vari kutokoza confusion. And isusu nekuti tinenge tisipo pavanenge vachitaura nemwana wega wega. Because vanotaura nesu tese but vachitaura kuti nhingi zvaanozoita hazviite zvakazodai. Saka I think vamwe avo vanenge vakoraptwa nezvavanenge vachiudzwa nani kunyeya vanhu ndizvozvo. Vanenge vatokanganisika nezvavanenge vachiudzwa nadhedhi. And then odhedhi pane vamwe vana vekuti anenge achivatengerawo mari, anenge achivatengera tunhu. And then imi mubva mati isusu handiti makaita zvamakaita, isusu hatina mari yekukuchengetai. Saka handimaona kuti kaconfusion kanongoitika mumafamilies kamwe kachonaka. Vabereki vanenge vaine role, especially vabereki vanoramba namabroken marriage, mabroken homes ayayatsisika anonetsa. Because already baba namai vakakoniwa kuwirirana zvichanhanira nekuvana. Ndizvozvo. Right. Thank you very much Kola nenyaya yako. Thank you very much. I hope Kola vachinzwa tikuteerera regai tizonzwawo kuti zvakamira sei. Alright. Right. Yeah, pakaipa. Nai Kola, nai Lucy, namba dzakapinwa wanapo dzekufona. Hello. Right. Hello, muma family group. Hello. Hello, yes. What do you say? Yes, mama, that is for this minute. Ndiwo vari kutaura. Yeah, inini ndine nyaya yangu panyaya yemapinzani. Saka inini zvakaitika mufamily medu, mama vedu vakaroorwa nababa vedu vachinga vasiyanawo nomudzimai mukuru. Saka ndingangoti pavana varoorwa kudaro vakambva vachengeta vakazosara vochengeta vana vakakura pavavo. Saka zvakaita ndezvekuti takangozokura taiwirirana zvokuti vanhu vaisazva kuti vana vakasiyana kai mumba. Saka zvaidaro mama vedu vakuru vakanga varipo, ini ndaitoendawo pamama vakuru kana vachinge tichinovaona vanhu zvainge vane confusion kana vaisiziva kuti mwana wangu ndokukazirikoko. Saka takazoita baba vedu vashaika, baba vedu vanga vakanetsa kuti baba vedu vakaziva vanyora kuimba ndeyamai vadzo. Yamai chi? Mama vana chavakati imba. Wakati ndeyani? Yokutauni. Wakati ndeyani? Mukadzi mudoko. Alright. Yeah, saka vakanga vakatarisira kuti avamai vakuru vakanga vakatarisira kuti imba ichanzi iri muzitarani ravo. Munonzwa. Yanga isiri vanga yanga mira panyaya yemba yanga isiri yavo here mukadzi mukuru uyu.
hatizivi asi mukadzi mukuru achiroorwa akawana baba havani murume ane Chii ane imba ndokusvika ndokuextenda imba yavo pavakasvika avo mukadzi mudoko atizoroorwa kusvika ndokuextenda imba yake pakati pavo pakati because pane pekuti pari trikiwo zveshuwa pekuti hona mukadzi mukuru akavaka imba yake nemurume uyu vakazosiyana handiti pakauya mai vako baba vako vofa imba yosara yoite yemukadzi muduku kana dei ungavewo ipapa pari triki apa ine handizoti baba vaiti izvoni vachiroora mai vakuru vakawana baba vane Chii vane imba okay izvo hatizivo sevana ndomaudzirwa ataidiwo ataingoitirwavo saka vachizovarooravo havamai vakaextenda vemba mungoziva zimba dzomutaundi uyu mukadzi wachiita nomunhu azoextenda imba nomunhu yadini yakura saka zvadaro baba vashaika paya paya zvinhu zvese wiri rese ranga riri muzita rani romukadzi mudoko asi isusu kuwirana hatina kudi hatina kureketa chero sisa vangu pavakatosheka vakashaika mwana wavo vaiti 5 years vakangotoziva vakati handidi kuti mwana wangu aende kuna mai 5 mai vakuru ndoda kuti mwana wangu achengetwe neni nokuti vana havakakurira pai mushamamai avo isusu ndokuzoroorwawo tese takangozoita vana vedu vaisaziva kutoti takasiyana kumadzimai ya vazukuru vaitouyawo vachiuya saka mungu zvakazoitika manje rimwe ramakore munin'ina wangu anga ine memory card anga akasiyira kuna vamwe mwana wasizi vangu mungoziva zvemawhatsapp vanhu vanorekodha saka paakanoritora musi wapeya maaudio ndopaakazonzwa nyaya dzese dzaibudika dzaitaurika ndopatakatofundwa kutoti avamai mukadzi mudoko ari kunzi muroi apa pakanga pakataurwa zvakawandisa zvototi even inini chaichai ndakanga ndakatoudzwa kuti handisi mwana wababa saka ipapo ndo pakatangira ruvengo rwokutoti vanhu takapadzanira nokuti isusu mba medu vakomana vadoko vakuno mukomana 1 imba hombe kuno mukomana 1 saka taingwana nakuti vedu vaviri uyu kuti vahombe paudhi ipapo ndo pavataura kuti ini handichadi kana kuona vana ndavakumira nevana vemba yamai vangu ava vachamira nemba yamai vavo handichadi kana kuvaona kuti tizive kuti nyaya yakatangira pai nokuti even sisa ndotevedzana naveni mwana wavo akambotorwara akakurira maoko mani mamai avo katizoti inyaya yemba inyaya yechii ipapo nazvino tinoshayiwa kuti chii chakaitika tinotraya kumenda kutoti nyangwe edu tinoendako tinovaona but unongoona kuti vanhu nongoita zvokumanikidzira havachadi but tinotraya nokuti mai vangu vanoti musavengana vanoda kutraya kutibatanidza kuti vanhu musadini musavengana iwo mai venyu vadika mai vadoko mai vanodoko vanoendawo mai vako asi vakura vachazvipindirizvo vana vamai vakura vachazvipindirizvo saka makuhwa akahwa vanhu vekuimba yamai vakuru makuhwa yaitaurwa nani vaitaura iaudio handi vanhu tinoita maaudio pamawhatsapp aya saka vaitaurirana nemaaudio vekuimba hombei havana kuziva kuti memory card radini rachengeta zvinhu saka uyu paakanotora memory card rake ndopaakaziva kuti ndopaakanzwa zvese kuti ndopane nyaya memory card remakuhwa shuwa ndopatakazoza isusu pese apa tasingadi hapana chataiziva uyu mwana wedu akasiyiwa nasisa akakurira mwana watotomti mwana wambuya hadina mbuya vake ndiye akatanga kumbotiudza tikatomutuka tikati iwo nemakuhwa unoda kutipesanisa kanzi muchazozvibata nokuti aigara tingoti akaona mbuya vake zvembuya muchenjere kupa muchaura vana vanhu kuda kukuurayai yapakaipa
pakaipa. Saka muri kuda kuita sei? What are you planning to do now? Inini chandosuviraga nokuti kungosuvira kuti tidzokere patakanga tiri pakutanga nokuti akakura tichidza mundiro imwe. Manje iwe kola zvauri soft kudai kuita soft seporridge kudai unogona here kuita demand yekuti uyai tibatane tisangane nditaure ini utaure vanhu vakaungana apa unozozvigona here because we are very soft. Inini ndandiorera kuti kandikadzoka ndikuenda kuzimbabwe apa nokuti amupesa ndinonovaona ndandingosuvira kuti ndikaenda kuzimbabwe togona kunovaona totaurirana kana tichikumbirana ruregerero kana isusu pane zvatakakanganisa kunyatsokutiudza kuti chii chatakanyanya kukanganisa nokuti isusu pavari tiri vaduku kunekuri nokuti sispedo wokutanga ndevakasisisi ndevaseverichi 1966 zvavanhu vakuru imi muri va70 indiri va77 but muri too soft my sister. Munozogona here kuvaapproacha vanhu ava? handizivi nokuti chindadachingona kuti ipapo pakatombounganidzwa vana tese vana bhudhi vekwana baba vakuru kuti nyika yachona itongwe chii chakanyatso nokuti nyaya yakatombogarwa dare. Mobva kumasvingo kupi? Disemapuma mobva kumasvingo kupi? ndobva Zimuto. Kuzimuto? Yeah. Wopamira apo. Saka takambovana patete vakambotayawo kuunganidza vanhu kuti nyaya yachona itongwe nangu ndavandikone nayo yebasa. Vanhu vataurirane zvakangoitawo hazvo but tinongoona kuti zvinhu zvachona hazvisizvo zvepakutanga zvokuti vana vedu izvino vana veda vataurirane asi pokutanga taitoziva krismas yega taitoungana kumusha vana vedu vanga vasingambozita vambuya ndisekuru. So nekuti vanhu vekumasvingo izvozvi vekwazimuto izvozvi so December ino mungadei motonoungana kugwengwere uko muchifara muriyo muchikunguruka muri kugwengwere zvinoitika sei shuwa imi makatokonana kudai? ndozvataivatadyaira kutoti taitoziva kutoti kana iri krismas vasikuru vese vanenge vakaungana muchimwa fanda nemabhanzi nechingwa most vatika even mataiveri mutauni machona imomo vanhu vaisaziva kuti atisi naikrimai vamwe chete vaingoziva kuti tivamaiva vaiva vasingatomboziti pane kunhaika kwefemuli dzemastep nemachi vanga vasingazvizivi. I just hope kuti kola zvinoita mudzokere zvakare pagwengwere. Mopaziva pagwengwere? Ndokwedu ikoko. Kose usina kundibvunza ndine mavunza kuti ndobva kupi semutara zvekugwengwere. Language yako ndo language yepanzvimbo ipapo pagwengwere apa. Papaya zvemushinda muchinyaso kunotamba henyu muchinakigwa muripo. I hope kuti zvinonoita gore rino mungo mamusingagezi mapokoteke here? Isusu mapokoteke kwekwakureta ishandisa munyambe. Alright, aiwa zvakanaka kola. I hope kuti zvinoita ukuenda kumusha rini? Ndokuenda musi wa3 December. I wish you all the best kola. Tosangana kugwengwere. Thank you. Alright. Alright. Sharp. Kola. Wazho. My family group anonetsa vedwe. Hello pa my family politics. Maladi yenyu SIS. Ndiri right muri sei? Ndakabatikana ini. Inda. Kubva nyaya matanga iya ndofunga ichandisunungurawo nhasi. Nekuti upenyu hwangu kubva ndine 15 years. Zvanga zvakandiomera. Ndakati ndanyora grade 7 yangu ndobva ndapasawo zvakanaka. Saka mufamily medu mamwe nasasi vedu vanga vari ticha. Mungoziva kudhara ka munhu akaita ticha aishamsira. Aitwa amena. Saka inini seunasibhoni hwangu ndakura ndichinzi ndaita grade 7 babangu vanga varetired. Saka babangu varetired ndakubatsirwa nanasisi vakuru kwandiri. Ndakambonoita grade
ndikaenda kumupakotso kwandadzai ndikabva ndikazonzi ndapomutunga ndichogara nasisi vangu ndaenda kwasisi vangu kuya awazoni ndaitotenga 15 angachifanana nedirect call kana airtime iri shoma don't call nedirect call kone fola ine ndikiri fona ine whatsapp andi kana airtime iri shoma fona ine whatsapp hey mafamily mumawhatsapp mune hondo mumagrupu mune hondo right vari kuda kumbo hallo kola ndiri right muri sei ndiri right sangu ini ndida kungotaurawo nyaya yekufamily kwedu isusu kwedu kufamily hatina kudivhaidwa naamai we've got such a lovely mother vanoti unita mai vangu havadi noisi havadi vanongokutaurirai zvakanaka vanoti vaka sevana havana kana kuti kunyeya mwana nemwe mwana kana kuti mwe mwana kana asina unotaura kuti nhingi ndapiwa chakati nanhingi havadaro kasi tangosara tiri vasikana 4 1 ndiye ari kuchando isusu vamwe 3 tingori local so ari kuchando uyu munhu wekuti akanga ari mumereji yange isingaite asingasapotekane vanhu kumba and then mbazotanga kuwana basa mbaatanga kuchishanda and then zvinhu bva zvangotanga kungooma kumusha saka akatanga kuita kubatsira family anditi so paibatsira family ari pane one time yakambodzoka kumusha vadzoka kumusha mbataonana sevakoma nevanin'ina ndiye akanga ari liti aine mari and then akatanga kunotisa zvinhu zvakawanda kuti bhosi kune mukuru ndiye anenge achitumirwa mari to this because she's responsible for zvinhu zvese zvinenge zviri kumba nekuti takatomuti ndiye mukuru hatino kana muri family mukuru so akanga akutanga kuona kuti zvinhu zvaitumira kumusha mukuru anenge aidya mari oro pane zvaitika pamari and then patangodiscussawo tiri 3 pasina mukuru achititaura isusu kuti ainindo zvandaiona batakutoti aisa hatina kumboziva kungoti iwe waitumira mari ende uchikuronga nemukuru handiti not knowing kuti zvatiri kutaura tiri 3 achaenda behind our back achinotaura sisi vakuru akanotaura sisi vakuru kuti nhinga anga achiti takazoshamisika sisi vakuru vakutipengera vakabata foni yangu yavamwe mukoma neyevamwe mukoma tese takapengerwa tikashamisika kuti zvese zvatatiitaura zviva zvinzwanani of which taingokometa zvaanga ataura then iye wekuchando ndopakati inini kana nemi vatondipengera takadhumaniswa musoro nemunhu iyeye handiti chando hoyo ahoyi vana ushando ahoyi achibva azodzokera kuchando kwake ikoko and then takanga takatovhura group takavhura group refamily group iroro rokutaurwa nevamwe imi hamusimi makanyeya awo here imi muchinyeya kuti sisi vakuru vari kudai wekuchando akaita chindege chamakuhwa akafambisa kwete iye ndiye aiti ndinotumira mari ndandichitumira zvakati aingotumira mari kuna mukoma but handisi kune kuti ane mashamwari ake mamwari ikoko kuchando shamwari dzangu dzainditaura kuti inini ndikatumira mari yakati mari inoshanda zvakati isusu tikatangokomenta kuti isi hatina kuziva chatinoziva kuno kuzvinhu zvinoita mari yakati kana uchida kuita chakati zvinenge zvakadai ndopatakagumira achibva vakuru vachibva vabuda mugrupu tasara tingori vadiki tirimo saka tata kutaura pagrupu kuti iye akati akuronga zvinhu zvekumba tichingoronga ize grupu handiti oenda nerweseri kuna mukuru bcause mukuru anenge achipiwa mari aenda nerweseri kune mukuru kuti pagrupu tachidhiskasa zvakati tachitaura zvakati ningazokomenta chakateka totoshamisika kuti zvinhu zvatiri kutaura izvi ozonzwa mukuru manje unotaura wanotedzana naye kuti ndakanzwa grupu kwenyu muchititaura zvakati nezvakati otoshamisika kusvikira SIS MELLY tazoona kuti uyu munhu wekuchando ari wekuchando ndiye ari kutiparadzanisa but hatina kuda kukwanisa kumutaurira bcause munhu anonanzvira nanzviro and now ndiye munhu anenge achinzi ane mari anonanzvira saka takabva tangosiyana nazvo grupu richingoripo whatever she said kuti ndida kuita chakati kumusha anongoti toda kuita zvakati but atika agria naye kana pagrupu anoita zvataurwa namukoma wanu azongochisiya saka tabva tadiscover kuti ndiye ari wrong tibva tangonyarara inini vamwe vakoma vatangonyarara ngoti
Kasi isusu tiri kuzoti ndiye honheri ndiye ari kutikanganisira akanganisa family ndiye infact ndiye akatodyara ruvengo mufamily because taiwirirana tichidanana iye asipo nekuti ariko kuchandiko kwanga asingatumiri kana chinhu tichingodanana toti kana tikaenda kana kumusha saiko zvino ari kutovaka ari kutumira here zvanenge achitotumira chakachakati anotumira kati anongotaura anotumira vakoma ivavo vogadzira kumba kwacho taura nevakoma nogadzira wotaura nevakoma munyinyi navaunotedzana naye handiti isusu hatichataurirwe zvinhu kana even kana hembe like pane pasituation yekuti akambotumira hembe akatumira munhu wese haachaite izvozvo manje akutumira vakoma ndo vakungotumirwa saka ufu chedu isi takatozvidza kuti isusu tine mhuri dzedu chatapiwa namwari ndichocho pese apa tairarama 1 asingatumiri kana chinhu ingave hembe kana chii kana even vabereki tachinge tatenga saka akutumira vakoma vakuru saka mukoma mukuru manje she has come back to her senses handiti maona zvekuti anototaura neni wotaura nevamwe vakoma 1 on 1 wotonyatsoziratidza kuti nini ndaka like zviri indirect achataura kuti ndakarwadziswa pakati makandidai but munhu akadzoka in such a way yekuti unoona kuti dzokera yakaita kadheye chikuru yekuda peace haasi kuda kuti mudiki uyu ari kuchando uyu tione kuti ndiye akatiparadzanisa ofuchisi takatonoti ndiye akatiparadza but kuti achitaure manje takaparadzadzwa nemudiki she's benefiting from mudiki kokuti muchitaurana kuti muchingogadzi mukuru zvaaona adzoka kuti achitaura nemi vanin'ina vake achingokuadresa imese neiye ari kuchando mugadzisane patange mutange kuti 1 hazviite ndo zvatakatomira izvozvo takatomirira kuti dai zvasvika ipapo mwari wekudenga vatibatsira zvasvika nokuti uyu wakaenda kushando uyu maigona kuzendawo kushando because manhingirini ivo vakuru vacho vanotodorongawo zvekuda kutobudawo saka vakutoenda kamukura aiwa vasati zvavo vari kuenda but vari kuda but munhu wekuti she wants to make peace but mudiki mini chandiri kuda ndechekuti wekuchando uyu ndoti exposwa but aoneswe kuti iwewe ndiwakatidhumanisa musoro wakatikanganisira ende now anoita zvekutumira mukoma mukuru zvekuda anouya rini akauya kudhara kare zvekuti anga asingatombochengeteka kana vabereki kana ani saka iko zvinanodzoka rini tizive inokoza vanhu vari kuchando manje panonezai padei maisanadzoka rini maingomirira panodzoka zvino munhu kuchana rigona dzoka in the next 5 years maimirira aripo life monyatsa kumuudza zvino pagurupu izvozvo arigona ngosiya akutuka yobva atorova pasenda hapana kuchazokunanzva kushanda ikoko kana gurupu racho like taiti tikaronga zvinhu zvekumba taisa zvinhu pagurupu iye ototaura kuti ndoda kutumira zvakati ndoda kuitira gogo zvakati totokomera kuti waita hako nawo haachaite anongotumira mukoma gogo haasi kuvatumira mukoma mukuru manje anobva taura mukoma anotedzana naye kuti ndozvekuitwa naningi atumira zvakati atititire zvakati gogo atititire zvakati andimbona maonero andakazoita kune mukoma uyo ari kutaura ndakati mukoma chinyacho nekuti mukoma mukuru akuzviona kuti saka imimi mukoma mukuru achipiwa unokupa iwo here zvaano zvinobva kushanda izvi bcause apa pato inhau yemapasuro iyi anokupa iwo here aiwa kupa hapa anotonyatsotaura kuti ndatumirwa zvakati ipapo kando pane era akapa mukoma mukuru bcause kana achida peace mukoma mukuru pane achikudza kuti ndatumirwa zvakati unoyawo kuti vedu ndatumirwa zvakati ndakutumiravo chako ichi iwe ndakutumirawo chako ichi kuti paite pisika zvino kana ukudzira ndatumirwa chakati hanimona obva anyarara ima kutofila kuti akutivhairira mukutofila kuti uyu aringo haiperi nyaya yacho haiperi but not kuti hedu tinofila kuti takuvhairwa zvinhu zvatakatoaccepta kuti asi the feeling truly speaking muri nenyama the feeling yekutombobatwa mukati munotombobatwa chete ngataura ichokwadi utombonyongonyiwa chete ngoti saka aritotumigwa utongonyongonyiwa chete takatobatwa but takasvika pakuti ndedhimo takangoti mwari vachazviratidza ende iye achazvino zvandiri kuita zvakaita nekuti mukuru anototumirwa totaura mudiki kuti andakatumirwa zvakati azonditumira zvakati ari kundibatsira nezvakati nezvakati mukoma mukuru ongota pekutanga mukoma mukuru aitorwadziwa ini ndakatozotaura naye ndikati kana iye asati aona because munhu akatidhumanisa asati avepo like ariko kuchandi kwake koko tainge tingori ivo tiripo ipapo tichiwirirana azvizvo kuti tikaonana taiwirirana tichidanana zvezvekuti vakoma vangu vachitopfekedzana hembe wherever they go vanotoita kunge matwins kwese kwavaenda vanhu vachimbovachiva kuti even you guys you get along munowirirana but boom uyu pakangouya chete
akangotsika muZimbabwe chete. Gorero akangopinda akatsika muZimbabwe chete. But confronting here hamusi kuti zvinogona kuzokonzeresa futi kuti patazozvitaura chose futi. Maybe just have to let go and mongodanana from afar. Mongosangana kumafamily gathering. Ndozvatongovepo tinotongodanana from afar. Vakoma vakuru vanofona vanotaura kana vada something kana even chavari kuronga vakatotaura kuti toda zvekutodhilana one on one. Ndozvatango because takangozvidza kuti tichasangana zvedu ende pane zvichazongobuda ende kana zvabuda patichaonana pacho fuchi munongozokana munhu ari kure kuti aite zvekuti akuuya inguva but takangoti isusu let's just zvaataura pagroup tongoti okay hatichakomete pagroup anogona kutoti ndida kuita zvakati tongoti alright because taiti akataura ndida kuita zvakati ndazodai ndazochajwa mari yakati mukoma wazonditi takanga tangoti alright since makangotanga kudhilana vakoma isusu tisisiri involved it's fine zvavatotaura ndizvozvo saka haachaadressa anything production yekumusha whatever she wants to do for gogo haachataura. Saka paanenge angoti ataura ka hatichakomenta manje. We don't comment, we don't ask, we don't do anything. Saka anenge akufila bad manje kuti zvakaita I'm sure vanhu havakuzviona. Even kuti ask chichi kuti nditumirewo zvakati kana we stopped. Saka havasi vana, what I'm trying to say is havasi vana mai chete. Kune mumwe anenge achingozviti ndiri mwana. Ende not kuti mai kana baba vanogona kuona kuti mwana wangu uyu ane mari rega ndichimusarudze. Mai vedu havasi zvakadaro, even baba vedu vachiri vapenyu. It was not like that. And remember I told you kuti vakoma vakasaenda kare but she was doing nothing kumusha. Isusu the little that we had tiri kumusha we could take care of vabereki vedu tichitumira magrosari tichiita sei. Now that she's on the spot now mari anotumira vichinenge sina mbona anogona kutotumira even vakoma vakuru vacheva vanogona kutotumira kutaura kuti atumira mari yakati yamba yakwandirana nezvakati. Isusu we just say tingachingomutenda izvo chokwana because we don't want to involve it because once we comment zvakuzonzi vaye vakadai. Saka it's not only vabereki, it's not only amai vanosarudza, it's not only baba but kune mwana endo mukoma wangu iwa ndokutaura kuchanduka haasi mukuru haasi mudiki ini ndini mudiki kune vakuru yari kakati. Mukoma wekuchando kana makateerera please chinjai maitiro vaningina vari kuchema kuti madestroyer family kana makateerera mukoma mukuru akadestroya love akadestroya love but love yakadestroya I'm glad kuti inini nevamwe vakoma takazviona ende tiri vanhu vekuti we're not hedu prayer warriors but tiri vanhu vekuti takangozvizviti nekushaya kwedu fuchi SIS MELLY hatishayi hatiti tingadzi tinoshaya vamai vedu tinotovaita zvekuti ukatoendawo kana kumusha vanenge vachitofara kuti wandiga chakati nechakati akakila she killed that love as sisters because vakoma vangu ava vaidanana you know. This other day last month chaya ndakatotaura namukoma vanotedza nemukoma mukuru ndichiti ndinorwadziwa ndakatoita kutochema ndikati ndino kuti ndinorwadziwa ndikafunga rudo rwamakanga muinarwo navakoma ndiri kuti ndikazvifunga ndinodzamirwa because inini ndiri mudiki handiti ndiri mudiki ndikati ndinodzamirwa kuti kwese kwamaienda kukanzi kwaitika nhamo kukanzi kwaitika muchato vakoma vangu SIS MELLY vaidanana vachipfekedzana hembe zvekuti mukuru anowana mudiki vanotedzana naye anowana zvake but mukuru ari pamberi handiti vachikavhirana even vana vavo vachikavhirana zvese saka zvakandibata zvikandibata SIS MELLY ndikabva ndatotaurira mukoma kuti I'm still in a pain nekuti I just hope zvichabuda pachichena achazonwa kuti ndiye atidestroya. Mukoma wangu akangoti ngatisiye zvakadaro mwari kudenga vachaona ndopakatengotaura juno kuti vakoma vakuru vakatotaura kuti anditumira zvakati atumira wardrobe yehembe atumira zvakati because last time akambotumira hembe akatumira munhu wese. Mukoma wangu wangoti nyararai musachazvikanzai wena handichage zvakawanda handichage hangu zvakawanda but unozoti kana aimbozviita endaona kuti anyonganisa vanhu why is she still zvekuramba achida kungokila that rudo rwatakasiyiwa tinaro nana baba vedu namai vedu. Asi muzati munoziva here kuti kune munhu anenge achingotoidhimoni naturally lekuti anoda kuita zvinhu zvake ega zvisina kubatana nevamwe rekungodhimoni remakuhwa naturally
whether makabatana chete makabatana sei anogona nguyewo kuti wazvangozvitaugwa ungochinzi ningi obva omanya kuti wangozvangozvitaugwa ningi asi noti kuti anenge asina that love iya anenge ane love nemi asi kuti utori mweyo makori maari obva kufuti mukubatana imomo saka zvototi feminist vava kutomuziva kuti uyu musamutevedzera kwaine zvinhu ingoti alright kune mumwe munhu anenge akatodaro handicho zvere zvakaita kushando ndozvatatora izvozvo zvekuti even if akataura chinhu pagroup ratakasovhura rekuti semhuri handise vana sevana tichingoonesana kuti toda kudai tiudai akangoisa kuti katonesa kana chinhu pagroup katakutongozotongomusupport zvaanenge ataura chakomenta chete sei because zvaunenge mataura ipapuka straight kuna mukoma kuti ndoda kuita zvakati kana kuti toitamupa advice kuti okay wadi kudai nditya anoenda kuna mukoma zvataurwa namukoma ndozvaanoita haazodzoke nesu manje kuti andazofunga zvakati mukoma vati zvakati unozonzwa munhu unotedzana namukoma kuti ko mukoma vakazondiudza kuti zvakati ndinoti let's just follow them okay let's just follow saka group now like as it is now group ratofa kufa cheko kufa pasisina hapana chataura pagroup takungoita anoonana kuti mumainbox zvotopera but ndinorwadziwa sesimeli nekuti taidanana ndine vamwe vakoma vangu vakashaya taifukidzirana tichidanana zvezvekuti hawaitomboona kuti uyu haana uyu anazvo even vana vanasisi vedu vakasiyiwa tinongodanana but vana vanasisi manje vakutozviona kuti there is something saka it's not what I'm trying to say is it's not kuti mabereki vanokonzera kuti amai vanosarudza but within the family kunenge kutori nemwe munhu ende wamusingafungire zvekuti mukamunzwa achitaura kana kumashamwari kana chimunotofunga kuti munhu akanaka uyu but takazvidiscover kana ari kunzwa achiona azviziva hake kuti takazviona takazviziva but kuna yeah. Thank you so much, Sis Melly. Right. Thank you, my sister. Thank you. Rigatizwe vamuzanti kudi pakaipanza avasi vabereki chete sometimes zvinogona kuitwa neningirikiri nemufamily sisi antika zvikuru sei sisi vakaoita vanotumira mapasuru nekuzoita vanhu vanenge vachikudarika vamwe panotinetsei because kwedu zviri kuitika kuna sisi vari kuchandoko sisi vari kuchando kana mchinge mauya next time musaita zvokutaura vamwe vana zvamunenge mataura nevamwe kune mumwe nhaika vamwe vana vasi kufara nazvo. Hello kola. Hello Sis Melly. Yes zviri sei pafamily politics? Inini ndine yangu inondirwadza zvisingaite kubvira ndiri mwana mudiki ndaingova ndiri munhu aisarurwa naamai saka ndamitiswa kudaro ndakamitiswa mwana wangu mukomana ndamitiswa mwana wangu mukomana amai vangu havana baba vangu havana kuzvitambira vakabva vati iwewe ndiwe musikana mukuru sei wamitiswa iwewe wanga uchifanira wanga uri unoratidza vamwe vana nokuti mumba medu tanga tiri 8 mukomana wekutanga ini ndiri musikana wechipiri saka pandakamitiswa ndakabva ndatsvaga kokuenda nogara vakanditeera kwandakandiri amai vakasvikonditora mwana wangu ane 1 year 6 months saka after that ndakadzokera kumusha ndabva ndasvikosiswa mwana zvikanzi zichuza zvaunoda kana kuti woshanda uchindipa mari yangu yokuti wakabviswa umhandara kutipa zvinhu zvangu zvaumhai nekuti zvinhu izvozvo ndozvida ndakati aiwa regedzai ndishande Sis Melly ndakaenda mutaundi ndikanosiyana mwana wangu akaita kwazvo mwana wangu aichita nguru mwana amai vangu nevanengina vangu saka from there ndakazoenda kumusha hanzvadzi yangu hombe ndobva yanditi iwe tora mwana womuridzi uyu unomudzorera achafa nekurohwa nekuti pana paanorohwa achinzi anoroverwa kunzi anoita tsvina hatauri saka amai vangu ndakamboenda kuti ndivataudze ndakabva ndaona kuti vatori nehasha ndakangotakura mwana ane 3 years and half ndobva ndanomupa kukambani kwaisenza baba wacho from there ndakanga ndakungosenza ndichivasapota ndichiedza kunyengetedza ana evo sekuti ndiri mwana akanga akanganiswa kuti ndakanga ndamitiswa saka ndakazowana murume akandida ndamutsanangurira kuti inini unondida uri mukomana ndine mwana from there ndakagara ndobva
ndobva ndazoenda unoroorwa nemurume ndobva ndabereka mwana wangu musikana ndobva ndazobereka matwins angu vasikana futi. Kwandanga ndakaroorwa kwanga kune moto kwanga kusina chakanaka kwanda ndiri mumoto mega mega asi manje ndanda kungoshwirira kuti ndigare nekuti ndaitya kuti ndikaenda uku ndinosiyira futi vana vangu dambudziko ofuichi ndatova nemumwe mwana wandakasiya ndisiri kuziva kuti zvakafamba sei. Ndagara ndane matwins pandane nhumbu yangu yechi3 pamurume wangu uyu wechi2 ndakabva ndatotora mwana munin'ina wangu ndobva ndataregedzai ndigarewo naye achindibatsira sinzi ndandichiitwa operation. So sisi America munin'ina wangu yeye ane 16 years akabva atanga kurara nemurume ndichiudzwa nevamwe kuti ndo zvaakuita munin'ina wako inini manje ndabva ndashaya kuti ndoita sei. Saka ane 16 years mumwe mwana wasekuru manje kwandandakaroorwa ndodzi yamwene wangu ndiakazoti akavawana vari naked amwe akangopinda anga ari mwana mudiki ari grade 7 saka akangoita sudden nezvokungoti mumba mangu inini anga akamujairira saka akangoerekana ati beringende dho inini ndaandisipo ndandaenda kuchechi abvaona vese vari naked masikati abva angovhara dho abva akwida noziva zvekuti akatanga kutaura ndo mazuva aimbwa yamatairi hanzi iripo imwe yakamboimbwa yonzi yaimbwa namatairi sipo kana zichimbwa kuchechi ndakabva ndasvikotanga kunzwa vanhu vachiimba vana vadiki vakamira pafenzi inini handazviisa mupfungwa ndakangopinda pamo ndobva ndagara ndobva ndazozvibata ndega manje kuti vamwe amai vandaigara navo ndobva vandiudza svika ndozviita munin'ina wavo ndaona achikanyiwa breast vakamira padhoo anadaorit ndobva mwana enda mudzorera kumusha saka ino ndazviziva kuti amai zvavagumbura kumudzorera kwandanoita chi kumusha nekuti ndakanga ndavaudza ndakudzorera chi mwana kumusha kwamuri. Saka songo yanzi kudiko kola ichikuzoimbira vaningine kana vosvinyiwa mabreast inonzi kudiko songo yavatavire imboifunga mani hanzijazokuudza kana ndaifunga jamba otera aiwa kamoto kamberere yaiyambwa napo mataviri kamoto kamberere alright toda kuzoiridza saka inini manje ndobva ndati amai vegedza ichidzora chi ndofunga ndakaudza hanzvadzi yangu hombe saka ndakazo after that mwana uyo haana kuzoenda kumusha manje akatorwa naatete vangu nehwezera ati nini kumba kwasisi ndakachingochengetwa ndisina chandinacho sisina ndaitambudzika panguva iyoyo kana murume wangu anga asingawani munhu ane ruchiva kunyange nanhasi angatanga tisingawani but ndaitraya kuti ndikaona kana katenesi nomutengerawo ndikaona kana kahembe nomutengerawo mazuva yeye kwairukwa madhoiri sisi Mary yandakazoburirwa pamberi yanga yakaoma vanhu vakaramba vachidanana inini ndobva ndaona kuti apa ndaita mupfupi vandanyarara vandanamata zvinhu izvo ndobva rapfuura mumwe munin'ina wangu ndobva auya futi atombotanga ataura naamai vangu mukaina nota ndakazowana munin'ina wangu ane 6 months pregnant yemurume wangu naiwe murume wako ndiye problem uchinaye murume. Yes. Saka sisi America kubvira ipapo saka munin'ina wako ane mwana womurume wako anaye mwana womurume wake aiwa rikatinyarara from there aita 6 months pregnant yake uyu munhu akanga atori nevakowasha munin'ina wangu atori nevakowasha vatatu ndobva ndamubvunza zvikanzi manguru vakandirepa ndikati wakaudzani kuti ndarepwa zvikanzi pano ndikati aiwa cherekedzai tiende kumapurisa murume wangu akati handambomurepa ini kataurirana tikabvumirana tikatodzinga mwana wangu musikana anga ane mwana wandandasiya pamba kuti abve panapa ini ndinda ndamusiya ndichienda kwamutana iye manje paakazoona manje kuti nyaya iyi anoda mutsitirira akabva ati ini musakandibvunze apa akanga inonotaurira amai kuti amai ini ndane nhumbu yemurume wasisi svika amai ndobva wachichidzokera pandikazonzwa nyaya iyi ndaendawo ndanotaurira amai vangu nababa vangu ndikati ndozvaitwa nechi nemwana asi inini handaumurova
nokuti inini handigoni kurova mwana wamai vangu, asi udzai mwana wenyu kuti inini ndinorwa, ende ndinorwa sebvumba, nokuti kwandabvira kure nematambudziko. Handiri munhu anouya achiniparika. Kupfirwa kwangu kwandakaitwa nemwana mukomana haisi mhodzva yangu. Sisi Mary vanhu vakatorana vakaita 3 years ndisingazive kuti vanogara kupi. Murume wako nemunin'ina wako? Zvainini ndakaramba chinamata Mwari wangu, zvakazoninaturana zvega. Ndakaya ndikatengeserwa mombe yanga iri mudanga yairima, ndikasara ndine mombe hadzi chete chete. Ndikatanga kubatanidzana nevamwe vanhu kuti ndikwanise kurimira vana vangu. Kuva undezati vati ndimboteerera hangu, asi pane vandoda kuzindisa kangamwe. Vakwasha vatatu vawataura kuti murume angani vakwasha vatatu, vakwasha vana vanhu, varume vanhu. Vana vevake! Kuti ndiri ndatokura inini ndine nyaya yangu yandinotaura inini, unoziva kuti ndine makore mangai? Ndoda kungobatsira chete kuti ishu yekuti vanhu vanopesaniswa nehama, kana kuti vamwe vanhu vanozvipesanisa vega pachezvavo paugama hwavo. Inini ndakagara vakaenda for 3 years. Saka vakwasha vanga vari varume vevana vake? Vanga vari vevana vake. Zvainge yacho vechembelewo. Zvakadaro akazodzoka murume wangu kuti patasvikogadzirisana unongoziva kazvekuti inonzi hamungapfudze muchato ndingaizvozvo because inini ndandakachata muchato wangu. Saka zvainetsa manje kuti ndizofambira madhivhosi ndizomisa peace order. Ndakati zvinonetsa nevana vangu vasikana ivavo. Saka from there amai vangu ndavaudza ini kuti ndonyaya yetyika iyi. Amai vangu vakagumbuka Sisi Mary zvekuti takaita 6 years ndisingatsike kumusha. Ndabva ndatanga futi kukumbira kuna Mwari kuti Mwari vandibatsire kuti nekuti kana inini ndikafa ndakadaro hakuna kwendinoenda, nekuti mwoyo wangu unodzungera kuti handina kutadzirana nemubereki wangu. Mubereki wangu ndamuudza kuti ndozvaita munin'ina, asi mai vangu vakati vanoda mombe, vanoda kubvira zvese zvinoroorwa musikana pamuchembere iyoyo, nokuti yabereka mwana mukomana mumba mangu. Sisi Mary. Kubvira ipapo pakabva vaita madivhizheni, takaita iko zvinoti takasemurana nepakati, inini nehanzvadzi yangu hombe nababa wangu tiri kwedu tega, rumwe rudhende rwese ruri kwaro rega. Saka zvekuti amai vangu vanongosekerera zvepamusoro, ndikangoregedza kuendesa kana 2-3 months chikafu, nonzwa kunzi mandikanganwa here, mati ndiite sei? Vamwe vese vanonzi varombo, iwewe ndiwe ndipe. Saka Sisi Mary pakaipa, ndonyaya yangu. Pakaipa. Asi usati waenda kola imbomira uripo, imbomira vakoma muripo. Munoziva ndaperegwa namanda ndikiri nemunasisi venyama vari kumba kwenyama. Vakwasha vatatu vachita chihure chakadaro kotora nemurume wenyu. Asi Mary, zvakaoma kola iwa, zvakaoma. Thank you very much kola. Pakaipa. Zvakaoma vedu. Saka murume aripi? Aishi. Ndasada kuti murume ari kupi? Hapana. Asi makudzimigwa life. Aiwa life hatidzimigwi. Life hatidzimigwi zvedu. Life hatidzimigwi. Right. Yellow family politics. Hello. Yes, muri sei kola? Tiri right here. Mushe kanjani? Fine, thank you so much Sisi Mary nematopic amunokuunza anobetsera zvokuti tokutendai. But ndinoda kungoti nyaya idzi dzinoneta and hatidzigoni. Ndirangu kamuparidzi bicha namba ndinonoa ndikuparidza. But zvingotaura kuti nyaya idzi hadzisi takatanga nadzo, takabva kunyange nemubhaibheri. Saka tirungoti isusu, ini ndine sister yangu yandinayo, ndina 20 years. Ndinonamata, ndinofasta. Tinotonamata, tinotofasta. Fastira kuti Mwari. Dai mangoita rimwe zuva, ndataurawo na sister yangu. Ndinotoshuwa kuti handizivi kuti ndingataura kuti kudii. Tiri girls, we are 6 girls mumba medu. Saka ndinoona vanhu vachiblema vabereki. Yes. Abereki vangaite ndave muberekiwo because ndakura ndave nevana vangu. But inini ndiri kuti
SIS MELLY sezvatakaita izvino isusu takura tave nevana vedu isusu zvatakaita vabereki vangatidzore vangatidzore sei chero vachida kuti tiwirirane ati umwe neumwe ave nemumba make ave nemhuri yake akuziva zvaanoda akuziva zvaanoda kuita iye nemhuri yake handii muunderstand. Saka vabereki vanonyanyozopinda pane vanhu vakuru vane vana vavo vakutozvimirira nezvinhu zvamunhu kana asingadi kuwirirana nevamwe anenge asingadi. Because tinototraya kana tiri sesu mufamily medu we are 6 girls tinototraya SIS MELLY kuti mai vangu vanotofasta tinotoita zuva refamily tototi we need to fast. Tikamupinza mugroup handiti toti tamupinza mugroup vave vari 2 but umwe wacho noda kutenda Mwari zvakazoitika takanamata semhuri takanamata tikati Mwari toda kuti muise imwe situation yekuti umwe adzoke mumhuri ataure nevamwe ende Mwari zvavanoita vanga vambobudirei mumhuri. handini kutaura zvikandisingazivi chitakaitika hatina chatinoziva kuti vakabudire mumhuri hapana anoziva kana hakuna anoziva SIS MELLY yondaseni hakuna umwe mama chaiva amhorosi mama umwe akatanga kutomhorosa mama ake zvino yondaseni SIS MELLY tiri vasikana chete takura tine mhuri dzedu umwe noumwe ari kwaari takasiyana kwatiri kunyika dzatiri takakumwaruku tinoita zvinhu zvedu umwe anongati anongoita zvinhu zvake umwe akatozi uyewo ndikutaura ne20 years ndinaye ndisina kwazi naye ndinotoshuwira kudai ndataura naye akaita problem. Ndini ndakatovhura group refamily nemacousins vamwe tikati vende sister imwe yaita problem asi anga ariomba medu but macousins angu anga ariwo kwana mama kazhinji vanhu mozati mumhurika vanhu vanokoshesa hama dzakwana mama hadzisereki nekudii but takatovhura mabrothers angu macousins angu masisters angu takatocontributa iye wacho nasinga kutaura nevamwe vanogara navo ikoko kwaanenge ari vamwe umwe munin'ina wangu last born akatocontributa mari yakawanda zvokuti kuti abetsereke because mota yake yainzi anga yakafa Chii. You understand SIS MELLY? But takatocontributa tapedza contributa tamupa mari akabva abuda mugroup hana anotaura naye ndozvavari ndozvaatori mutosiya zvakadaro. Saka ndozvandira kuedza kutaura kune vanhu ka kuti musa vanhu vari kuva vane masisters vasingatauri newe asi mumwe wacho unandira kutenda Mwari. Izvo ndakavhura rimwe group last 3 months ago takangopinda isusu tiri 5 iye takamupinda akabva abuda umwe wacho nanga asingatauri nevamwe arimo mugroup uya takabva tati mugroup imomo hakuna chataura nyaya mugroup umu kuti mamuka sei wasora sei because tikuona sokuti tikarega kumhorosana futika hatizozivi kuti mwaita problem yekuita sei. Alright group iyi nderongoti mamuka sei masora sei tiri kunzwanana kuti pakati pedu umwe nemumwe vanhu tiri sei hatingagari tisingazivi kuti Mwari sei but iye akaramba akabuda takatrya by all means kuti timudzore mugroup akaramba. Saka ndinotaura kuti chero maningi makazi zvinoitika hatizi takatangana zvakatanga kunyange nemubhaibheri but iwe chero zvakatanga nemubhaibheri that does not make it that justify anything. Iwe semunhu anoparidza you should know kuti a case can be broken. That is a case, yes, it is started with Cain and Abel, but you can break it. Variko vane munhu vanowirirana mafamilies variko, and it's not always the case yekuti mai ndio vanonzi vanoparadza vana. Dzimwe nguva mwana anogona kungove hake iye oga pachake ari munhu anenge ari astray angozvidecida ngoti nini ndiri ndangokungoitawo zvangu ndega. There's nothing that you can do. Koitiwa makezisi ekuti vana mai vanonyeya vana akauya kumba kwako anotaura nezvaDhorini ari kumba kwako akabva kwaDhorini anotaura nezvakuda handiona vachidhumanisa vanhu musoro vari kuona mai vakadaro. SIS MELLY rega ndimbotaura wepapo pakudhumanisa vana. SIS MELLY muri mai hamusati mave nemwana akura. You understand what I'm saying? Hamuzvinzwisisi nokuti hamusati mave nemwana akura. Muda kuti vana mai vaite sei? Tiri kutaura kuti isu saka vana vai vabva
kunyeya mwanani wamwe vana. That's why we are making mistakes as blacks. Iwe kola mina ndikudze kola mai vauya kumba kwangu vaona kuti kumba kwangu ndimai vangu kava ndakusheya navo anditi mama mumba munomu muna murume uyu ari kudai mama ndaudza imimi handisi ready kukudza imimi semasisters angu handi ndaudza mai vangu waya kwandiri the next thing ndakubvunzwa newe chii ichocho I am not ready kukuudzai imimi masisters angu andika probably you are not telling me zvokuba kwako handi uri sisi vangu inini zvangu ndikudzawo mai vanguwo kuti vachengete zvinhu zvangu mai vangu vakuita zvokwakutsitsati kupiko ane mwoyo wakaoma uya ndosaka zvemurume akatotsana nemurume akutorambwa nemurume handiona vakutonyeya kutaura munhu asipo kunyeya kola. That situation, Mrs. Melly, what I take, put about Takaoma Moyo, but my in and Nakona Chaka and the one Chakaipa, in and Jesus to not over the Mama. In I cannot be free. In Indian Angle last board. Romba made that. Didn't do free night, put our down. Can now the Yadaka Mama, and the situation like a Mama Kataura, and do one funny problem because we had to put it. How can we? We say can a person anything? Can a person? Does it mean kuti pa 5 wedu tiri vasikana 5 takadaro mese imimi dambudziko rangu mukariziva muri kusimbadziza nemi ndo zvakatiunganidza kola. That's why you are missing it. Ndo zvakatiunganidza pano nyaya yegodo nyaya yekunyeya hazvirevi kuti munhu wese ndikaudza mai vangu nyaya inini ini chizati nemasisters angu 5 chena ndiseye kwamuri ndokuzivai mese muri 5 ndotokuzivai kuti maybe uyu haudzwi chinhu chinovata pasi handika 2 uyu muningi wangu tofara nedu asina chemumwoyo handiona makadzikadzika hamuna that thing anga chitondoshuvira zvakaipa mai vangu votora zvinhu zvangu ivo vanozviziva kuti votora zvandavaudza vaiva kuudzai ndosekerera here. Munenge muchitozivana iwe makakura mese kola makakura mese munenge muchitozivana. Have you ever watched a movie that is called The Blood Sisters? Wakariona? Yes. Mira kana wakaocha mira kola mira kana wakaocha Blood Sister then you should know kuti zvakatanga vachikura vakakura vese unotoona muchikura you can actually see kuti mwana wamai vangu uyu something is wrong unotoona but zvinenge sezvanyatsa kuklika mauri unotozviona kana wanyatsa kukura hazvingotangi overnight ka munokura mese uchitoziva kuti uyu unenge uchitoziva mautiniziva namai wako haumaziriwe haumazivi mautiniziva namai wako iwe. We are 6 girls. 6 girls takakura tiri tese. Tichiona tichizivana kuti this one ane character yakadai this. Exactly. Tichikura vabereki vedu vaitira kutiumba kuti vakumbidzire. But ndikuda kudzokera pakuti wakura wakuziva kumeka decision wakugara wega uko. Mubereki anozopinda papi because tiri kuti isusu mai vedu ndo vanenge vari pasenda. Baba vedu ndo vari pasenda for everyone. Kana vakaudzwa problem neuyu vamwe mai mubereki anotadza kuihandla kuti let me tell the other one, let me tell this one because anoziva kuti ava vana vangu vese ndovanwa kuti kana problem ikaitika kuna mhinga but ndakaudza mai vangu secret ndichivaudza kuti mama this is my secret handisi kuda kuti muudze ana mama please ndakuudza nyaya yangu handisi kuda kuti muudze masisters angu muudze ana please kana masisters angu mai should keep a secret. Vangani vana mai mira kola vangani vana mai right now vanoziva secret dzeumwe mwana zvozoti zvabuda umwe vanobvunza kuti mama maizviziva voti ndaizviziva anga akandiudza but akanga asingadi kuti zvitauka saka ndakanyara vangani vana mai vakadaro vane chipfuva problem yei iwe yako problem unenge uchiudzawo here vamwe ava unenge watumawo here makotorodza vamwe iwe
unoona kuziva problems vamwanini wako iwo yako problems unodzawo here mai kuti vanosvitsawo shuku kune vanini wako uda kuziva vanini wako iwo ako uri kusvitsawo here maproblems kuti vazive nokuti kana zvadaro ngachitaifeka iwo yani yako uchindiudzawo maproblems indochiyawo nyangu ndochikudza You are saying it yourself to say, you are saying it yourself as a parent, why can they not go back and say, look, let's do this. Why can you not do this to your sister? Why can you not do this to your sister? Right now, my sister, times have changed. Our parents have changed. Our parents are moving with the time. And how many how many toxic mothers do we have? How many mothers do we have right now? How many mothers right now? How many? How many? They are, but we cannot. Would I toilet? Okay. Okay.
there will be don't you ever think that there will be a reason ukazoona munhu akunosvika pakunotengera a total stranger something achisiya sisi vake panenge paine maissues ari deeper ausingazivi ekuti munhu asvika pakutoona kuti zviri nani ndiblese mutorwa uyu pane mufamily. So if I don't speak my mind, I'm not going to heaven. If I don't speak my mind, I'm not going to heaven. I must tell the people the truth so that I go to heaven. I must not speak my mind because I want to go to heaven. But hell is waiting for me then. You cannot leave your nina. Kukana paine maissues mninwangu akabata kuti kukana mninwangu akandibata kuti ndinoroya kumaprofita kodzo kuti ndinoroya akataura kuti ndini muroyi ndingamutengera chikafu sei iye chirobva kumuroyi anogamudzira chikafu chobva kumuroyi here. Saka ndingamupano here kwati chinoiswa mubhini because chirobva kumuroyika naye muri kuzviwawo here zvitogona kola hanzi munini wangu anenge achifane nzara ndopamune pane zido munini wangu anenge akaenda kumuprofita odzwa kunzi anoroya ushu anotokuroya tokonewo handiti ndomutengera chikafu tonge ndiri kutenga rudo ndomupa handiti anodla here chikafu chandamupa handiti chinongotorwa chiiswa mubhini uchinzi chikafu chakaroyiwa ichi. Saka asi ndasaka ndatambisirei mari yangu mwari vanoropafadza chiapo mwari vanoropafadza zvinandipa hangu bofu riri murodi chikafu choridye. God will see me through. God will bless me for that. God will bless me for that. For kuti ndinotoziva kuti apa pakamira so ndotora chikafu ndinoisa mugomba knowing very well kuti munhu ambochidyi. That's how we get. Let's solve our issues ourselves. We do blame them sometimes because tinevatungamiriri vanonzi vabereki sometimes vakati zvara vanokwanisa kubatanidza mhuri kana kuparadza mhuri kola. We blame them because zviri kuitika. People are talking from experience zvikuitika mudzimba dzavo. It's not rocket science whereby we are talking zvekugugula. People are talking zvikuitika mudzimba dzavo mumba medu makadai. Listen kola, listen in case you missed this one. Tina kola vauya pano vakati vakaita true vaningina vavaitora kuna mai uri kunzwa. Let me refresh your memory. She took the first sister kuti auye kuzogara naye chiemesa kuchikoro, right? The first sister akaudzwa nevanhu kuti muningina wakane 16 years auda nemurume wake, right? Akamudzosera kumba mai nekuburabuda mai vakagumbuka kuti wazviitirei uri kunzwa. Teerera uteereresi handika, right? And she let it go. Akatora wechitu mukadzi mukuru handi ane vakwasha vatatu kuti sisi huyai kuno tibatsirane muitewo something kunoku. Akagara nadzisi akawana musisi vake ava vakakurura hembe vari pasi pane murume wake vaitodana vane nhumbu ine 6 months yaanga asingazivi iye uri kunzwa. Akadzokera kunoudza mai bheki mai vakati iwe ndiwo wakatora sisi vako ava handika vakanyora list kwaichiredzwa chekuti akazodi chakutopiwa mwanasikana uyu handi mai panoti vatsiure vana vavo vaviri ava kuti kondeipi yamakunoita kumba kwemukomba wenyushu handika mai vakunoti ndoda ndibhadharei pamusoro pekumitisoketa nemurume uyu kumoka achisina pisi kusvika murume akatizotiza nemunin'ina wake akanogara 3 years mai vakaita okay nazvo. Saka how can you not blame a mother pakadaro? Because mai vaizviziva iudzwa handika vogumbukira ushu. Unoziva kuti kunana mai vanotori nehatred kune umwe mwana anoziva kuti mwoyo wangu uri pana ndingi ava vatongovadawo zvokudaro. Unozviziva here Connie? Let's start from there. Ndazvinzwa. Okay, SIS MELLY aina mwana zvakawanda nangoti ndingochenesa wangu pavabereki because sometimes but ichindipindura nyaya yavabereki vandiri kutaura vakola abva apa ana mai vaimupa vanin'ina vouya vovata nemurume wake udzosera mai vogumbuka vorega kutaura naye votomutuka votomushaudha kusvika mwazomitiswa vachirambira vana vavo kuti nevana vavo vangada nemurume wako kusvikira mwazoita nhumbu akatizotiza nemurume wake handiona. Saka ndivo vari kudhifenda kavabereka. Toti kudii on this one? What do you have to say on this one? inini handisi kuramba kuti mandanoma pakutanga kutaura SIS MELLY ndataura kuti kuna namai vari toxic ende zveshuwa variko kuna namai vari but isusu kana takura takazvimirira handiti isusu takura takazvimirira sevabereki handika tinofanirwa kubatsirawo vana vabereki vedu ivavo vari vasingaite
now wakutaura zvakanaka kola now wakutaura zvakanaka wauya uchiti ukutiparidzira kuti we must not blame why are we kola hana kuti we are blaming our parents why are we blaming our parents because mhosva ndeyedu ndozvauya uchitaura iwewe wati hauoni mhosva pavabereki tinoblemera chivabereki ndingati aiwa panadzokupa mufananidzo wemukadzi uyu ndopawa kutiko zvino izvi ngatibatsiranei vabereki vedu tionesane navo kuti zvavanenge vachiita but pautanga ungochitanzi why are we blaming vabereki vedu isusu kuti vari wrong ndingati variko vari toxic ufunge variko vanototoxic vabereki zvokutodaro kola let me have a topic yevatoxic mothers and parents one day ndinoda kutozozvidzwira iwe kola I wish chite malinki man I wish ndanotora link ka yemwana kauya namai vake pano guys muri kuiziva nyaya yemusikana kubulawa yoya namai vake we had to call the mother nemusikana uya musikana chiti ndikuroiwa namai tikati no you can't say that akati my mother is andini kuvaona ari ku UK you remember guys and you called the mother mai vakatsikatsika vakadzambadza muri kuiremember guys those things are there and are rule caller saka mai havagoni kuroya mwana wavo here naikoni naimufundisi aiwa ndicomment aika muri munhu wamwari kuti muinde kudenga nhasini hatika comment ai ndati mimi saka muri kuramba kuti muna mai anoroya mwana wavo saka nyaya ndaikudza imusi unoyu kola panapa saka muri kuti fiction musati musafunge kola nyaya ndaikudza ichiti nyaya ndogara ndichitaura chiti inondibata mai ava vaida kudla mwana wavo vaida kudla mwana vakazodla ivo poison yavanga vaisira mwana wavo saka munoti yeye musikana ndaidza naye uyu saka munoti ndiri kunyepa iyi saka hakuna here saka vaida kuuraya mwana wavo hausi utoxic here iwowo alright kola vhiki rapera museri takanga tine audio yababa vamwe vakatipa audio pano handika baba vakatipa audio pano vakaitisa vana vavo zvirema audio handisiri ndakataura muromo wavo waitaura vakati kudha iri audio handika vakaitisa vana vavo zvirema mukadzi ari kuya muno vamazamu vakabvumbira nemukadzi wavo kunotenga zvikwambo vana vave zvirema handi musikana ari kuvatane zvinhu everyday muroom audio ndinayo nanhasi saka hausi utoxic here iwowo muri kuramba inoti kuna vabereki vakadaro kola ndoramba ndichingosendedza mubereki mudhuze madhila muri mega munyatse kutoda kuti muri kuda kudliwa namai venyu bodii muita sei motakudhila titoga tiri vana tonyatse kutoona kuti mai vedu varikuda kutotihla tese tipere todii decide kuti alright uyu ari kupenga isusu uyu yakuti ari kupenga neniwo I'm deciding to stay away from this toxic saka naye kupengawo
but akaita problem akaita anything chatisei atingobata mari anoudza akaita problem sezvo asingatauri nemi mose akaita problem yacho munoiziva sei imi asingatauri nemi munonzwa nani tinonzwa nemacousins takaita kuti macousins vekwana mainini vanina mama vataure navo asi akazviziva manje kuti isusu tinotaura navo anozviziva kuti tikatobvura gupu rake rekumubetsera saka vakaramba vachingoramba vachitaura navo makazini vari kuramba vachitaura naye one day anodzoka but tese tikapenga tese adzoke munhu iyeye sisimele tiri kuda kuti munhu adzoke how do you tinomubata sei munhu ari kupenga ari kumhanya tinomubata sei kuti adzoke we have to be cool and we have to tolerate zvaari kuita tichingotadza tiri kumateresi muri kunzwa tiri kumateresi tingotarisa but imimi makati mama makadai iwewe wakadai but kona kupenga kwasisi wenyu handikuonini nokuti hana wanotuka hana wataura naye hana wadi angoti handidi zvokutaura nemi chete akazvitira life yake saka apenga papi hana watuka hana wataura naye hana mudhima unomumanikidza iye haadi kutaura nemi saka apenga papi koni sisi venyu apenga papi saka zviri sefi zvokugara munhu usingatauri nevanina vako nehama dzako namai vako hadi munoda mumanikidzire hadi hasi kuda munotaura kune vamwe kuti some of the issues musanyanyotaura munhu asingadi sezvemukutaura izvo simile I love that kuti kana asingadi musiye time will come yekuti achapinda mufamily asi manje makatamba muchingotaura muchingodai muchigwigidzana muchichinjana mawedzi hapana kwazvinoenda ari kutiza kuparidzirwa ivo mainini muri kunyanya kuti kana sisi vakauya padhuze munyanya kuvaparidzira zvamuri kuita kwandiri zvikudai vanotiza sisi havadi siyai vakauya kana vauya paya musanyanya kuvaparidzira stereki masiyai vapombonoketi zvanoita mukanyanya kuda kuvaparidzira muchivaparidzira vanobuda mugurupu vakatiza vakaita munozonyanyavo imi alright yo chiro mchiti kwaindotaurisa ndine medhara kutasaiva papaipai sando dzangu mukomo wangu ati munhu wangu ari pamberi pakutaura aiwa sando dzake mbei ndatombonyarira kuti zika ndakamuteerera kudai unotaura chiro chiti ndotaurisa pabode vediwe saka mukoma ndifunga ndingaona kuti animona zvindiriuramba chingoidenga haurioni ndikandinge ndisane nazvo vozvibudira muri vamwe voenda kunomira kwavo ukoko tovasvora futi. Hello kola. Hello SIS MELLY. Muri sei? Ndiri right, ndinewo nyaya yangu. Chekutanga ndoda kungoudza vanhu kuti havasi vabereki chete vanoita kuti vanhu vavengane. Ndizvo. Isusu tiripo vabereki vakashaya tiri kuma 3 years 4 years. Asi hatiwirirani. But pane one sisi vanononyaya vana pamaoko kusite. Vanotarisira kuti sezvo imi muchishanda ndipei. Munhu kana achishanda zviroita ane mari. Yes. Ari kushanda asi mari irimupanirawo iye chete. Murupaona. Uye kumba kwatinobva vamwe takakura pasina kana chii. Unenge uchitanga kuti kamari kauri kuita madhumbe ikakoka ugadzirisewo pamba. Asi vachiri kungotsa mafutu sei musingandipi. Saka havasi vabereki chete vanoita kuti tivengane. Vamwe vana anenge akodeza ari hadi kushanda anoda kupiwa akagara. Saka haunganditsamwiri kuti seitega kupi ini naisi kutondikwanira. Pamba pane futi nherera dziripo kozi pamasibling ipapo pane vakafa futi. Pane nherera dziripo ipapo isusu tinenge tichibata tichipa futi nherera idzodzo. Iwewe hausi kupa nekuti hauna. Asi usasatsamwira kuti hamundipi tokupa zvipi zvati. Sense of entitlement kuti you have to give me no matter what. Havasi vabereki vega zvakatosiyana havasi vabereki vega nokuti kunotoriwo ndipei ona kupuwa nani ari kuno kuitira ngubhani achikushandira everyday ndiani. Munozvinzisa isusu takakura tiri mumba inonaya SIS MELLY. Saka ndiri kuedza kuti ugadzirisewo pamba handiti. Asi uchiri kutsamwirwa futi usei usingandipi. SIS MELLY unenge ustorina and ndiri kuudza kuti pane nherera futi pamba. Plus chero dai mamwinayo hamusi kumanikidzwa. It's not a must compulsory kuti kwai munofanira kutopa mukadzi mukuru imi mari yamunoshanda muchikotama muchipinda negubhani muri kumakicheni kuti kwai mupe mukadzi mukuru agara pamba. Anti unopiwa kuti washandei. Vanotsama SIS MELLY. Vanotsama
wachitotinyeya kumasaidi wonyeya futi kuvanhu vanokuroyai zvino ungatadza kuvenga munhu pakadaro aunomuvenga handimazviona kuvanhu vacho vanokuroya ivavo wani tiri kushanda tiri muno mujoni but ndiri kukudza vatisine takakura kumberi pane imba inonaya kushanda kwatiri kuita tinogarisa futi pamba tikuchengeta futi nherera dziri pamba saka iwe kana waurwa kana usingashandi ndezvekwako hakusi kuti handiri kukudanira handitorina zvakaoma vari kuona sisi vakadaro zvishuwa kasi kana vakati avo vakadaro naimi guys waita sisi vakadaro woramba uchingonzi kutobhulokerwa kunzi wati hauna mari taura kukristeni kutobhulokwa kunzi wati handina mari this time utobhulokiwa wataurira kuti handina mari kutovengerwa kuti wati handina mari asi wagara kumba ini ndiri kushandira guys kana ndimiwo ivavo manje havakubhuloki but vanonokunyeya kuvanhu vausingatofariri like vemuarea kana kuti vamwe zvinoita zvekutonyeya mwana wameyako nevanhu vekunze hazviiti asi vari vanonyeya hazvitoiti kuti vanyeya nevanhu vekunze asi vanototinyeya nevanhu vekunze ndo chokwadi kuenda kononyeya nevanhu vekunze haandipi zvakati achatorwara zvake saka vamwe hatisi vanhu vemujoloka isusu anoyane south africa kwavari koko kune South Africa kwavari koko vachangodzoka vakabata makosheya zvogwara kana venda kunanya chipukishora nematuzviwa ndovakiri vachamubvisa matuzviwa eSouth Africa koko tedza kuti ndipowo mari panapa $100 kuti handina mari kuda kutondivhairira manje uchagwara kuti kunge ndiye mwari nherera dzakasara nherera ndakudza kuti ndedzemasibling mamwe akashaya tiri kuchengeta hatisi kukumbira mari autoga muchiriwe here pamba tiri kugadzirisawo ndakudza kuti taigara pamba painaya pamba pekuti iko zvinezvi panonzi maiwei ingapanaka asi munhu aagamuchiri izvozvo asi munoshanya futi pamba ipapo uchidya futi zvatinenge tawisawo ipapo tinoita kuti tisazokwana kuti zokupa iwe inyaya kuti pamba pati pane zvakawanda zvinoda kuitwa pane vana vasina vanotarisa ndonengo vachivatarisa futi munhu apedza akukutsamwira kuti sei usingandipi saka nyini kana munhu ndikasataura naye kazvinenge zviri zvekwake iye nekuti ndiye asingagamuchiriwo zvatinenge tichiita akaipa alright thank you very much caller thank you nekuudzawo neenguli iyoyo handi mainzwa caller guys ka hanzi vanasisi chaivo chaivo variko vakuru vane sense of entitlement kuti iwe unofanira kundipa inini because ini apa akagara kumusha akati go kumusha uko mai mwana iwe uchimushandira hello yes hello muri kundinzwa tiri kunzwai okay makadii sis Melly tiripo makadii so much thank you for aiding me ndine anditombozotangira kopi I'm so broken ini yangu problem is my mother so anditombozotangira kopi tinonguva ndotombofunga kuti kwanzi nakola musataura izvo hampindi denga saka mi mukataura nyaya yeproblemu mayo nhasi mineni denga redu kwaye nhasi hakuna zvinogona kudaro but inini ndikutoda help yekuti pamwe ndini ndinenge ndichitadza ndichazotera kumacomments ndichinzwa kuti vanhu vanenge vachiti kudii because handizvirambe ndiri munhu sometimes my emotions unogona kurasika as well but background yangu ndingangoti in brief ndeyekuti inini ndakarerwa nambuya amai vamai mai vangu vakandisiya ndini 8 months handina kumbobvira ndavaona ndakatokura ndichiti mai kuna gogo ndakura nambuya mbuya vairwarawo nebp arthritis but vairima munongozivawo kukura uina namainini nanasekuru ndaifudza mombe ndairima garden ndina ndikamushandike pamba which was fine nokuti nopaibo mari yechikoro ndadaro ndakazoroorwa ndaroorwa but ndakaroorwa nefamily yanga iri a good family you know ndiri kubva mune broken family handizivi kuna baba vangu handizivi kuna mai vangu then murume wangu akandibatsira kutsvaga mai vangu ndikanovatsvaga ndikavawana kwavanga vakaroorwa that was after maybe ndane 19 years pandakatanga kuvaona for the first time and semunhu aidawo hama semunhu aidawo mai upenyu hwaka ndakakura ndisina kuti ndazowanawo mai vangu ndakavatora ndikavaisa padhuze ndikatoedza kuvada but ndaingoona kuti ivo havangondifarirawo
ndakazofa ndikatora vana vavo vanga vaita iko kwacho vakanga vatonorohwa semhandara vanyepa kuti handina mwana, but anyway it's a story for another day. Ndikatora vana vavo ndikachengeta kumba kwangu, ivo ndikavachengetawo, ndikazovatengera imba kumarokesheni. Famba marriage yangu ikaparara, vakatotanga kufamba futi vachindiseka, zvikambonetsa paya ndobva ndazosumuka futi, ndikazopedzisira ndaenda kupinda kuchando kwandiri. Vana vamai vangu ndichichengeta, vana vamai vangu ndinochengeta. Mai vangu vaingoratidza kuti inini wacho no matter what I try havandidi. Even munin'ina wangu wandakatora aine 7 years ndikagara naye, ndakagara naye for 17 years ndichimuchengeta ndichimuendesa kuchikoro. Ndakatozoona paFacebook kuti aroorwa, ini ndiri kuona kuti ko naiwe watadza kutaura kuti uri kunoroorwa paweekend. Zvikanzi bvunzai mai, ndobva ndafondera mama ndikati ko. Zvikanzi iwongo ndoti akudze kuti uri mwana wababa wake here, akanoroorwa kuhama dzake. Ndikarwadziwa apa ndichiti ndawanawo hama dzangu. Kana pachandiri kurwadziwa nacho my sister ka imba yamanditaridza kuWhatsApp yamakaitira mai venyu vari kudaika, ndabata musoro kudai. So zvadaro mbuya vangu vanga vachiri vapenyu, saka mbuya vangu vaingoramba vachinditi unofanira kuve nemwoyo wokuregerera, and bitterness haina kwainokuendesa. Ndaive ndiri so bitter semunhu angazoita ukamari, saka ndaibva ndaita bitter yekuti ndikatanga kupopota ndaibva ndapopota. Ambuya vangu vaibva vati handisi kuda kuti ndife ndikusimuine bitterness yakadaro. The only thing chichandifadza kana ndafa ndechekuti ndichengetero mwana wangu uyu, meaning mai vangu. And my grandmother used to say kuti kana iwe uchirwadziwa, ko ini ndakararama 17 years ndisingaziva kuti mwana wandakazvara ari kupi, achitiza mwana wanga asina muchizivo. Saka iwe unofanira kuita mwoyo wokuregerera. Zvishuwa ndikafunga mashoko iwayo ndinongodzoka. So ndakazoti COVID yatanga, ndikati ndaindite sei ndivake kumba kumusha, nokuti kana pandaenda kuZimbabwe handina nguva yakanyanya yekugara kumusha nenyaya yekuti matoilets nechichi ndongoreka ndadzokera kuHarare, saka ndombonguva namai vangu. Saka ndikavaka imba yakanaka itu yokume to stay namai vangu. Ndakavaka imba, but still upenyu hwandorarama ndokuti mai vangu vakabva vaifunyidza vana vavo kuti imimi munofanira kushandirwa naiyeyu. Vana vacho vatori pano palife, ndatombono mumwe achitonzwa chinyiki. Zvikanzi vanoti iwe ngaakushandirei nokuti ane mari. Imimi unozvinetsere nekuenda kumabasa, ngaakushandire mari. Ndakumusha kuya ndavaka imba, ndaita maprojects yangu kunguruve Chii zvese. Hello, munokunzwa? Takateerera. Ndaita maprojects aya enguruve, huku zvese kumusha kuya, kune zvese mvura. Last week iyo ndakufunirwa nevakomana vaidhilivhara chikafu chehuku. Vakati tasvika pamba, hanzvadzi yenyu ari kuramba kuvhura garaji kuti tiise chikafu chehuku. Hanzvadzi yangu yakapindura kuti ina handishande usiku, handishandiswe, ndakabvira kushandiswa nemunhu wekudhara. Saka yakabvira kutishandisa panapa kare kare. Nezvino anotumira vanhu vake netiraki kuti tivhure garaji usiku wairehwa kuma7 kuti chikafu chehuku dzandinoitira kuti dzitengeswe sei vabatsirikeiko vadye. Zvikanzi handisi kuvhura garaji rine remote, mariona SIS MELLY andariwochere maonawo aita kushedzera nepawindo. Ndikati oraiti kuvanhu vetiraki motikari ndanga ndahaya kumbari. Ndikati chiendai panext door munokumira pokuisa chikafu chehuku. Ndobva vaenda panext door ndokunooflodhera chikafu pamusha panext. 2 days huku ndokubva dzafa because hadzisina kuva ikuchi dzisina chikafu. Apa anga aloka kwakuzotsvaga vanhu vemuraini kuti huku dzasara mhinyu dzacho, endai munondipirawo chikafu. Saka ndinorwadziwa. Mai vangu ndakuvafonera
vakundudza kuti iya iwo unoda kuti amutswe munhu kana akarara unofanira kurespekta kuti munhu akarara asi ndinoshanda kuseni masikati manheru inini vana vangu ndakavashandira vese hapana mwana wangu wandakuchengeta vana vangu vakuzvichengeta vaane upenyu hwavo ndandakuchengeta mai vangu ndinovada zvokuvada zviya asi ivo havatondini zvachose ndinorima zvokurima zviya zvokuti vanokwanisa kuwana kana ma40 tons echibage chacho ndoti musatengese chibage nokuti inini chii ndine huku onai ndine huku saka ndinozotenga kubva kwamuri ndakatumira munhu nemari ndikati ndaunotengero 5 tons kuna mama ubva wavapa chii ndikutotenga $200 because GMB vakupiwa $90 saka ndakavati ndokutengera ini 200 ndakatuma munhu mari ya5 tons ye1000 akasvika zvikanzi chibage takatotengesera mumwe bhaya akauya handingamirire izvozvo kuti ndizomutengesera iye ngaatotsvaga kokunotenga iye zvino ndikutenga chibage kumaraini ivo vakaenda vakanotengesa chibage chandakarima ichocho vakatengesera munhu 3 days ago vakanditumira message zvikanzi mvura yanaya muri kutumira vanhu vetractor here. I got a very heavy heart kuti where am I going, what teacher ndiri kutadza and I may be wrong but handizivi kuti saka I'm on the verge kuti sometimes ndotofunga kuti vandiri kushandira vacho havaappreciate mwari vakandipa simba ndikashandira vana vangu vakura. What's the purpose of living? Because vandiri kushandira vacho chaivo havasi kugutsikana nezvandiri kulava saka why right I know kuti usingadiwa haudiwi but till when ndakambokura ndiri nherera ndandakufunga kuti ndawanohama but iye zvino vanoinfluenza vana vavo kuti kana vasingakupi ndikatumira kana $500 US vanoti avafe vakati thank you vanoti saka iwasara nemari ndoda kuti ndimanikidza kuti thank you handidi ndakakuzvara but havana kana kumbopera vaziva kuti ndakaenda kuchikoro kupi kana ndakapfeka uniform here ndichienda kuchikoro kana ndakadzidza kupi hapana chavanoziva ipasi papo saka what can I do? My sister, inini ndatofarira kuti wati iwewe vamwe vako vari mucomment section wavaona vakatarisa live, that means hauna kuita zvemakuhwa zvokuya kuseri wanyatsouya pajekerere fair. My sister, I would say this, I know you at some point uchida kutsvagirwa tractor. Is it tractor? Handizivi yawaida kuti iende kunoshanda kumusha andika kubatsira vanhu ava. I think that is 2-3 years back mulockdown vanhu vasina mari but waida kuitira vanhu zvinhu zvasinga appreciate. My sister, it will not hurt you. Then andri ini iwewe, I would just block today and concentrate on my kids. Zvakafanira kuti wakura uri nherera kola mai vako vari vapenyu handi de wakararama upenyu hwokunhu hwounherera nhasi ungati vasipo waingodei uchingorarama upenyu hwounherera wakakura mwana wakutanya chawakaita zvawaita handiona pamwe ungadi uchirangarira kuti gandidzosere nditengere vana veku kwandakakurira kuchinherera center kana kwandakakurira kuti nivadye apo neapo and mai vako does not appreciate you. You cannot force love where you are not loved kola no matter what. Chero angave murume kana singasakudi, you can't force love kola. Mwana ukati andichakudi, you cannot force love kola. Your mother is shown you kuti she doesn't love you anymore and move on. You built a house for you. Ukaisa solar vari mumagezi, ukaisa boho vari kumwa mvura yemutank and ukavesera magaraji zvisingaitwe kumaruzeva. That's a beautiful house yekuti tinotora right now today in us. Takanoisa kunana Melbourne ameno kuonana harare kwenyuko ameno hationa but wakavakira muruzeva ukastruggle ukadini pamwe unotombovakira vana vako 1 ungadi wakavakira kana chiri vakarorwa chiri vakadini wakati mwana wangu mwe nomwe imba yake kuti ati nhasi ndikafa but you sacrifice for a mother who does not appreciate and love you, a brother anorega kuchifa chitanza handimuki ndivhure garage just because it's late. Huku dzavo uri kuAustralia handi kuAustralia kwauri kure uko vari kuZimbabwe trakira zvapa kuZimbabwe kwausingauyi every day. My sister, turn your back and live your life, each man for himself, God for us all, period. Ndapedza newe. Stop buying your love from your mom. Stop buying your love from your mom. Kola ulimakafanana nezi ukona inini, let me tell you, ukona inini panapa kola nditori nherera chingozvidza takafanana nana SIS MELLY vaya vatorina nditori nherera. I come here and I say, you dairy people, you are my people, that's it.
And don't you think I do have relatives in some comment section? But I always say this. Why? Because of this family politics. And so ndikoko ndakafa pana mandobozo nzanzi ndaita chimkuyu ndatika kuvigwa whether ndapiswa whether macherera kupi kana chikupi azvinara basa ibhodhi inenge yafa chikuru ndafa rwangu ndapedza zvokuti ndazovigwe pizvo ndeimwe nyaya zvitakana nebasa rese asi life yangu ndakararama kola live your life. Put yourself and your kids first. Mai vako havasi kuda hanti kukuappreciate, havasi kuda kuona hanti vanotodimanda sense of entitlement kumunhu vasina kuchengeta, kumwana vakura achiita kunge nherera. Hanti ona ivo vari vapenyu vachida vamwe vana vanavo vanoda vanga vavaitire pako wakaita kola chero denga rinoona chero denga rinofara kuvavakira zimba rusero wovesera boho wovesera magetsi zvese. Live your life kola, love yourself zvokutodaro kola. Stop feeling sorry for yourself zvokuti uri kurwadziwa izvo chitopukuta mwoyo wako izvo zviraitina kuti okay ndanchirwadziwa zvakwana ndakavaita zvakwana whatever, each man for himself, God for us all. Zvapera. Yes, run away from these toxic people because these toxic people they will milk you dry. Varida kuona vachakupedza. Listen to this. Vachakupedza. Vokupedza vachikuti ichi. Nenyaya kuti you are buying that love yokuti mai. Uchati ichi mangwana kuti ichi. Uchasvika pakuvatengera 4x4 yokuti ndafamba ndakagara ugotsvakira driver. Hantika vakuti mwana wavo wavanoda yedi drive. Agwa drive. Vapedza vagona kuti zvose wavaitiraka vakuti hatisina use nayo vakupfuudza. Kona. Vakupfuudza. Because mune mweya weGod urimo. Andiwana saka tiza noupenyu hwako. Go and tell your God kuti Mwari ndazama. Mwari munoonawo pandakabva nepandasvika. Pandakabva munokuziva zvandakachida kuita but Mwari ndo zviripo izvi. I cannot keep on forcing myself. Ndosa kuchita vamwe vanotiza kudzimba zvokuti anobva asheka upenyu hwake hwese tiza mai vake vakamudzana baba vake nenyaya yezvinhu zvakadai kutiza kusvikira angonzi hameno aive pakatakatika nenyika anenge ari mupenyu ari kwakavanda samwe agochinja zita agochinja senemu kuti I've got nothing to do with these people ndianenge atiza kwakabva. I think tasvika ipapo kola mutori nevana vako kola vana vakuseri siyana nazvo izvo. Kana une shungu nenyota dzokuita masiblings kola adopt me, I will be a sibling. Zvaperezvo. Yeah, thank you so much. Because chinondirwadza ndechekuti mbuya vangu vakandirera vakandirikичira kuti ndiende kuchikoro vakafa. Yes. You know, she's not there and I don't know. Kola mbuya vako vakatofa ndo vanga vari mai vako ivavo. Mbuya vako vakatofa ivavo ndo vanga vari mai vako. Vakafa Mwari vakatora. That's it kola. Move to the next level. Move to the next level. Kana wanyatso kuona kuti urikudanya kudoneta sterek weudonete vakawanda vari kutambura varimo vanda usumudzwa wobho mudhayari muya unonge tsvaga kunze kuma enda kuna maundi amudheni kwatotochema kuti vedu weChristmas evana pindira ikokoko. God denga rinoona. God will still see you. Avasingatendava siyana navo. Siyana navo. Yeah, thank you so much. Don't ever feel sorry. Uri kufona uri mutoilet right now uri kubasa. Uri mutoilet right now uri kubasa. Uri kuzama kuti murusi kwaudanoedza kuAustralia ndi kwaudanoedza uri kubasa right now uri kufona uri mutoilet kuti utsvageza mwoyo uri kurwadziwa for what kola uchipedza pano pukuta mwoyo wako uti yes God I am moving forward now, enough is enough. Hautenge rudo sha rudo rwamai harutengwe rudo rwamai harutengwe chero zvikaita sei it should come natural. Hatuona but kana vakuda kuti utenge rudo ucharamba uchibhadhara nekusingaperi then you can't buy love sha. Siyana nazvo, move on. Move on. Yeah, thank you so much. Yeah. Okay, my sister. Thank you so much. Thank you so much. All right, so much, my sister. God bless you. Hope you feel okay. All right. Handibazvoonaka ndopanga pachinzi namufundisi namuevangelisti kwai musashora vana mai gauyaiwe nyaya mufundisi wangu achitaura gauyaiwe nyaya mai vakadai mufundisi dzokai comment apa mufundisi dzokai comment mamuchitaura. Hello kola. Hello. Yes, kuti sei? Yes, makadi. Muri right here. No, ndiri right yangu nyaya yakati siyana imbichana but iripo pama toxic parents and mothers and entitled siblings. Hello. Yes, we are listening. Oh, okay. Ndikuti ndakarorwa in one family for I think 25 years and in that 25 years ndaiona zvaitika mufamily vachisarudza vamwe vana. Nekuti because wangu murume angane aishanda achiita zvese. My siblings had this entitlement.
zvototi amai vaitonyepa kuti vava nemari kwatiri vachinyepa kuti ningazodai but zvinhu zvataiona isusu handitika kam izi 2019 murume wangu akashaya pakushaya kwemurume masiblings aya akuda kutora zvinhu akuda kutora zvinhu from inini nevana vana vangu redi vakura vamwe ma26 vamwe ma22 years old vana vakati kweta titorerwe zvinhu do you know to date vabereki nemasiblings havataure nesu because of that entitlement mentality. And then you still want to go and force yourself in there. And then on top of that kune mumwe mwana uyu mwana mai vakauya nemwana wavo kufamily saka mwana wayo ndiye chete anotisapota pazvese anotaura nesu iye akatonzi neimwe family do not talk to her because akusapota murorai nevana vake havataure nevazukuru vavo vana webreadwinner yavo so notoshaya kuti zvinoreva chii greedy. Parents they are there and they cause division in the family. Yes. Zvichipaya zvanzi vano vakaromba murume afa vakuda zvinhu zvakarombwa zviye I don't know how they can take zvinhu zvemunhu akaromba unozvitora sei. Wow. My sister, at least une vana vako, that is your family. Wazviwa? That is your family. Avaruda kuita madrama nematoxic avo nechichi mapolitics avo let them do their own politics pachikona pachavo usiri involved. Don't get involved. Iwe nevana vako. I'm not even involved. Yes. Iwe nevana vako. Iwe saka vaida kutorera vana vako as who? But zvinorwadza kuti vanhu nenyaya yemari kuda zvinhu vana bamnini nana tete nekuda zvinhu vanototadza kutaura nevana vebrother yavo zviri normal. It's very normal kola. Isusu ndozvitori kola. It's very normal. Indogechera vanhu panapa. I don't talk to my father, my uncle, whoever. Vavanetsora kuti vakandifanira ndikati hu zvikanzi baba ngati baba wangu akafa. Varipo vano varimo mucomment section ameno kana varimo kana tavamu. It's very normal kola. Ndine chizvaka zvakabva. Handina kungomuka nchidaro. Saka I've told myself iwe ndara kubva 21 kusvikira pandakunda ndosvika pakutochembera izvozvo kudai we are living zvakanaka mwari vari kungotitungamirira hapana chitomboitika kwavo ndokutonetsa uko kwavo ndokutonetsa uko kola hapana kuita sei vanachita kumba menyu makodongo kazvogwa uri 1 pasina kana uri pasina kana chika kuti wakaraswa iwe waidi vana vakaraswa vari kumount hambuden ko 52 anoita sei vachaita sei vachaita sei yes vakaraswa mwana anoti achizvarwa nhasi achiraswa mai vachifa kana zvichisapiya ushaka kuzikara ndanobi anoita sei hatina madhokta vana vakawanda vakadaro hatina manesi vana vakawanda vakadaro hatina maminista vana vakawanda vakadaro vari kurarama sei vakurarama sei. I just wanted to bring another angle to this level of talk. Kuti vanhu they can be toxic to that level kuenda even kuvana kuvenga vana vemunhu. Vanozviita vanodaro yes vanodaro isusu yenyu kola exactly yedu yangu inini yamutaura nyaya exactly yangu inini sense of entitlement. Because dai vabereki vanga vari vanhu vanovakaka vakazvigadzirisa from day one. Ndizvozvo. Okay. All right. Thank you very much, Kola. Thank you. Amen. Yakola exactly yedu. Yakola exactly yedu. Sense of nikiri entitlement. Kuti munhu aningirira. Munhu afa. Antika toda kutora zvinhu zviripo isi tasara tisichange tiripo kovana vasara. Kovana exactly yedu. Hapana chinomboitika pai guys musafundisirwe ndatokudzai zvamu guys andichatori makozi guys ndadaenda nobika. Antika ndakuenda kunobika manje ndiganitori one last caller you dust your feet guys, dust your feet and move away. Zvakaita Jesu akaguma dust mutsoka dzake kudai akaita move away. Musasora muchitenga rudo. Kune ndaona mashira mcompensation utanzi hey chokwadi amene vategana zvikanzi we are buying love. Don't ever buy love murukudzwa from anyone. You cannot buy love from anyone. Love should come unconditionally. If you say you love me,
handika hamungati kai tinovada ndotozouya neimwe kona kana kudi. If you love me, you love me, period. If I love you, period. Handina condition yekuti ndozovada because zvikasadai and I should just love you like that. Handi maona tine murudzimba umu vanhu mugere nevarume zvidhakwa, vamwe mugere nevarume zvirema, vamwe mugere nevarume unozvara mwana chirema, asi mwana wako unomuda akadaro. Handiti wakatomuzva murume wako wakatomuda chiri chirema, chiri chita uchitoziva that love is called unconditional love. Handiti wakamuda akadaro ndoinonzi unconditional love iyoyo. Mwana wako akamudzara ari chirema unongomuda akadaro ndoinonzi unconditional love iyoyo. Saka you don't have to buy love from anybody, guys. Handiti muri kunzwa? Don't buy love from anyone. Kana zvisiri kuita hazvisi kuita, guys, move on. Musavhundutsi kuti hanze pane zvichazoitika pamberi apo yeye uchazova kutsvaga vanani. Kana zvainya kunetsa, guys, munotsvaga Jesu. Muri kunzwa? Muchinda worugare. Munotsvaga Jesu ndiye wamunotsvaga, muchinda werugare. Mazvinzwa, guys, musavhundusirwe ne this belief yedu inobuda nepaZimbabwe apa kana kuti belief yedu yevanhu vatema yekuti if you don't do this and this kunana banguri and what have they done to us kunze kwokuroyai nekubatirai. They are busy right now. Ndakakutaura nemusi nezuro ndikati vamwe venyu mazita ari mudzihari, vamwe venyu mazita ari mumakapu, vamwe venyu izvozvi muri kuitika zvakasiyana-siyana. Kunzi ripi parinongouya kuno December rikati gidi kubva kunze kwenyika richiburuka ndege ndo parinoperera. Ndege yaanokwira nezvaigona ngaiwire muIndian Ocean ifire ipapo. Kubasa kwaanoshanda vari kureverera siku nesikati. Vamwe vachinza ngoro neivanenge vakamira nemakumbo maviri nemusoro kudaiso kuti hazvifaniri kufamba ngaite rombe. Vamwe venyu urombe wamuri kutevererai hausi urombe hwekuti kuda kwenyu, urombe hwekuti kune vamuri padhuze navo munodya navo, wounonamata, wounopa zvinhu every month. Guys, munozoti vamwe venyu right now hamuna chamaita January December because of munhu wakapa mari. Wakapa munhu mari nerudo nelove, ukatumira mari $500, $1,000, hama yako ndiri kukupa iwo kuti apa mubatsirikane. Mari yakatorwa uri kumupa kuti azvibatsire, anoita upenyu hwake, achinje upenyu hwake, atenge mbeu. Handika akatora mari iyoyo akaenda nayo paakaenda nayo ikanorevererwa. Right now zvinhu zvako hazvisi kubatana. Uri kutiza kuti but last year zvangu zvaifamba ko chichiri kuitika, but zvinhu zvangu zviri kudai chichiri kuitika, hauchanzwisisi. Handiwaona vamwe venyu right now unoenda kuperiod yokuti pamwedzi unoona uchibuda ro paka 3 pamwedzi, wozvibvunza kuti nemhaka yei wakatora hembe washanya kuAfrica, ukatora hembe yako nerudo, umwe wangu wacrossa border kuenda kumboko, ukatora hembe yako nerudo kanzi iyi ndotora iyi yakanaka ndoidai, ukapa munhu nerudo hembe. Munhu akatora hembe yako yekupfeka urunzwa uchimupa nerudo kuti chena uonekere pane vanhu, akanoigadzira kuti kupi tida kumugadzisa ushu. Vamwe mutiza kubata mubereko right now nenyaya yekuti zvakawanda zvinoitwa nevanhu ava vatinenge tichiti tinoda. Vanhu ava tinenge tichiti tikuitira zvese, tikutenga rudo, tikutumira zvakati kwavari. Handiona, but that's how deep they can go. Hakuna chinonzi you trust even your own shadow. Your own shadow chifamba kudai unogona kuivhunduka mumvuri unogona kumba uvhunduka kuti mumvuri wangu here ukaujamba. Don't ever trust anybody. Kana zvaramba, guys, kana munhu asiri kuda kudiwa, asingagoni kuaccepta iwewe, asagoni kugamuchira sezvauri, move on, guys. Jesu akabvisa dust mutsoka dzako kudai, guma dust mutsoka dzako kudai, akafamba akaenda. Guma dust mutsoka dzako ufambe uende. Kuchema vazhinji vedu nhasi tinochema kudai so nenyaya yehama, tinotukirirwa tichiitwa sei neumwe urema hunenge huri patiri watisangoni kubvisa nekuda kwehama. Hati muri kuona dzataitora mari uchiti ndiri kubatsira, wawaita zvakanaka uchiti ndiri kuita zvinhu zvakanaka, ndiri kudai. Don't buy love, guys. Kana zvaramba, move on, be selfish, famba yendere mberi. Vana vako ndovana. Kana washaya kuti mari yangu ndoidlara nechikuvava, guys, go kuma orphanage, go kune mnerera center, go tsvaga vekuti ufanira zviri nani mutorwa ati hii ende zvandakaitigwa nemunhu uya, ende zvandakaitigwa namai vaya. Mwari endede munoza munamato womutorwa une power kuti ende waita hapo, ende vakaita unga ndivazivi kana zita ravo kana kwavanobva, but munoona zvavakanditira mai vaya. Munamato wakadaro une power kudarika munamato uyo amakananga chitai shuwa nganditumira ka $100. Iye sakanditumira kunditumira ka $100 munhu ari kuAustralia kana ari kuAmerica kunditumira ka what is $100 anzati mazana itengi. That's what they do.
tsvagai Mwari. Ndo Mwari akatodzana tsvagai Mwari kwete kusonotsvagana nevana ava. Uyu akatomirira kufa neguva rake ririko rakachirwa. Ndiwo tosora chinyengetera. Tichitariswa kuti kunotenga rudo kwaari. Munhu akatomirira kufa seni. Tsvagai Mwari guys, kana zvaoma dedzai Jesu ndiye mutungamiri akanaka. Daidzai Jesu ndiye mutungamiri wakanaka. Kana zvoremawo zvorema, kana zvaremawo zvarema. Daidzai Jesu ndiye mutungamiri wakanaka. Ndiye mutungamiri akanaka chete. Kana zvasvika pakuti zvakuremera, stress yabata, hana yazara, hauchaziko kuchemera, hauchaziko kuturira, ena unoturira kuna Jesu, usanoturira kuhama, usanoturira kumunhu. Mazvinzwa, iyemi Christmas ino vazhinji muri kuenda kuZimbabwe kumusha uko. Be very careful. Muchapiwa maheu, muchapiwa zvibagwe, muchapiwa mbudzi dzinenge dzakabikwa. Be very very careful. Isairo para Jesu musati mabata. Idya panodya vamwe. Panodya vamwe ende unodyawo ipapo. Chikafu chokuvigirwa pako wega ichi. Siyanai nacho. Muchafamba mune ndikutongokudzai zvangu guys in passing. Mashoko angu aya mune vachafamba muche muwarangarire pamuchatenderera muchienda kuZimbabwe paholiday iDecember kai. Muchaenda kumamisha mshari rega ndimbonoonawo vamwe, rega ndigonodi. I say it's not about singing, my dear. Don't listen to my voice. I'm not a singer. Listen to my words. Ndio pamuri era ipapo you tend to forget what we are talking and you listen to zvisina basa. Antimaona tichaenda kuti rega ombo wasuwa ukamoyo kasoka ngaripo rega ndimwenda kunovaonawo ndingofura nchidaiso unovigirwa jaki rakazara maheu kana kunovigirwa huku anzimira kurerwa iri huku maimwana takumonera matumbo embudzi takupaika matumbo embudzi kuti mumbobatana mumbodaiso usabate enda pari kuungana vamwe ipapo pamariro apa pane vamwe ena unoseva nevamwe enda panovi vamwe unodyawo navo ipapo. Musafunga kuti muri kudiaspora uko vari kusekererai vari kudai vese. Musafunga kuti muri kwamunenge muri uko vana maitawo ava muchiti pakukwapa kudai vari kusekerera hama dzese. Kune dzikutokoya dzakatozama muri kutokundikana nokuti Mwari vanokudai. Kutokundikana nokuti Mwari vakakuchekedza, Mwari vanokuda kuti aita sei munhu ari kugwanai kudai. Indai pane ruzhinji ipapo pari kunzi vari kujoina chindinopinda woti don't worry ndiri kunojoina apa. Usadye pako wega. Usabvumi kuti wa special case yekuita sei. Special case yekuita sei paruzhinji. Kana mafamba gadzirai izvozvo. Munhu guys, munhu vakaropafadzwa zvavo. Vana namai vachiri kuvanamukira makuseni vachivanamatira. Vana mai vachiri kumuka chiti Mwari komborerai vana vangu. Mwari ropafadzai vana vangu vari kunze. Mwari vari kushava vari paSouth Africa pavatungamirei vari kuBotswana. Mwari vari paUK apa Mwari vatungamirei. Makaropafadzwa zvemwe namai vakadaro. Vana mai vakadaro vasara nefunga 10% chaivo. Vanoona vakaropafadzwa vasikana. Batisei vana mai vavo sezai. Vabatisisei muvaitire zvakanaka. Mazuva avo ekurarama mashoma asara muvaspoile vanakirwe vafare. Vanhu muri kunzwa nokuti kana vazodarika vana mai ava zvinosara vamunenge muchiti vana mainini vaya kamuchida kuona kuti mainini ava si vako handika enda unovaudza kuti amainini ndiri kurwara uyai mundipishike matuzvi. Ndopaunoona kuti mainini ava si mai vako. Go and tell kuti mainini ndiri kurwara mudumbu nanstop ndiri kuda kuchinjo madhaipa handisi kuti uyai. Ndopaunoona kuti mai vako vakafa ndo vanga vari vako mai vako chaivo chaivo. Ava ndi mainini zvezvokuti kwai mainini mai baba vankuru inema Bangni period. Bankuru period. Mind my period. Mai ukanzi naso gwara anobisa dotire mwana wava chinodai. Kauchida kuona kuti mai vako vasi mai vako. Gwara naso kuti ndikuita vatuzviwo vadane vauyi. Tione kuti vanobvisei. Vanobvisa vachipopota vagokusema kudai vago. Handiti waona ndo zvavari vanhu ava. Madikani itlai mari dzenyu muri kwamuri. Manzwa batai vana mai vavo vachaiva vari pachena varipo vaya. Fambai nenamai venyu muva vaspoilei nguva shoma yavasara vainde vakafara zvinhu zvenyu zvikunakirei zvikuzarurirei. Handimaona toga tichitora panapa kuti zvine zvika water is thicker than blood. Get away blood. Water is thicker than blood. Blood ratirasisa. Blood raita kutiko zvine tisvike patasvika. Blood raita kutiko zvine time marombe. Blood raita kuti vamwe ndakambokudzai nyaya yemwe mukomana panonyatsona kuti mweyeyo urombe iriko. Umwe mukomana akaita A-level akaenda kuuniversity mai mwana aizikamwa akasvaka pasa kuuniversity mai mwana nemari yekutamburira yechibarwe upenyu wake hwese aita mari chokuti aite form 6 apedze form 6 akaenda kuuniversity aibhirara aingobhadharirwa nemukonde kusvikira apedza kudaro muri kunzwa one day
ivava vatinoti kwaitukuina ndakuenda kunonzana baba mukuru kumusha kuti ndapedza ndawana basa kune kambani yandiofa asati atomboshanda basa akati achipedza chegura basa ka mari yaibhadhagwa nemukonde ndakunonza kwakukwira futi the mistake that we do in life kwakukwira kombi kwakuenda kumusha kuzimbabwe kuti ndakunonzana baba mukuru kuti ndawana basa haana kuziva kuti ndovakanga vari vana goriyati vake hanti maona ndokunovaudza svikazi ndawana basa mufungana vangu kuti chikoro ndazopedza kuuniversity uko ndakuchinotanga basa hanti achidzoka vakamuperekedza kamusiya bus stop vamusiya pabus stop kudai so vachifamba mureza kwakabva track chini chinonzi zvokumusha zvezviya chiopen track chaikwidza vanhu zvokuti mumaresevha unokwira uchinoburuka kana kuharare izvi ndobva akwira kune vamwe kumasuro muchimota cheche kuenda kuharare ari murodhe kuenda kuharare munoziva kwakabva track raibva kwaraibva uko kumasure ndobva raya rikatsika dombo richiovhateka chimota chiya dombo riya rakangosumuka ndokunorova iye ari gwani musoro ndobva auda muchiopen track cheche mai mwana ndobva afira ipapo handimona haana kubvira kainja upenyu wake wose namboinjoya mai mwana haana kuziva kuti vana goriyati vake kwaanga aenda kunooneka achitobva kunoodza kuti ndakunoshanda havana kutozvifarira vakasara vakaita mpinjiri dzavo musi wataibva kuzimbabwe musuno izvozvi tibva kuzimbabwe apa kusura nezura apa driver wataitinaye mwana uyaya mutext taingotaura nyaya dzekuti ndichimubvunza kuti mune zvinhu zvamunombosangana nazvo machallenges like paunenge wakatakura bhodhi uri 1 uchienda like munguva yecovid paya hapanawo here kuti unombosangana munhu zvinhu zvinonetsa kudidi akandiudza imwe nyaya yekuti kana pane nyaya yakandivhundisa pane nyaya 1 yakaitika ndikati chii chakaitika kana akateerera paanonzwa zvikanzi takatakura bhodhi yaienda kuchipinge yaienda kuchipinge ichienda kuchipinge bhodhi yaiya ndobva yanzi tatifambe anzi makapinda bamukuru mukapinda vamunini ukapinda vanateteera ameno tatifambe handika kwanzi mota ndobva yangomira handi kwanzi mota yamira kudaro vanhu vanga vari mukombi vaiziva nyaya dzemufemini vanhu vese vakati bamunini ngawabude mukombi bamunini vakadzingwa mukombi vakadzishandisa matransport yepublic kwai mamina bamunini makapinda bamunini vatete ameno vakapinda imomo kwai vakadzingwa kwai vakabuda havo iwe vakaenda kunotsvaga taxi hani muri kunzwa kwai vaenda kunotsvaga taxi kudaro tikasara kombi kasumuka kwai kombi yasumuka tikafamba tikaenda kwai tikatokrosa bhodha vakrosa bhodha kombi kamira kwai kombi ikakuita sokuti yairamba kustata hanimaona but everything zviri right hanimaona kwai ndikati onaika zvakuitika kwai kombi yakanetsa muri kunzwa kutodii kombi yairamba kutodii kwai ndobva taiti tikabvisa chingoro chinenge chine bhodhi chachiya tikabvisa chingoro chine bhodhi ndosada kombi yaita on ndikangohakira chingoro chine bhodhi chachiya mota yaramba kustata on kwai sisimeni takatambura hanimaona kwai ndikati manje tofamba sei kana zvakadai so what are we going to do pano kwai ndobva paita vafondera vari kumusha kwai vari kumusha vakati tikuya nengoro handimaona toya nengoro kwai ndobve kumusha kwai tatatoye kudhuze kwai vakutoti kugomo iro kwai takagara ipapo the whole day vakauya nengoro vakabvisa kofini kwai vachibvisa kofini vachisa mungoro mota yangu yakastata zvakanaka handimaona kwai vachisa mungoro havana kufamba kuinepi kwai vangoti vachingofamba munhu votete vaya vakanga vari mota mamiya vanga varimo mukati handimauzviona hanzi varimo mukati mamiya vakanga vakagarawo mukoti vachiti ndakuindawo nevava vatimatima kudzokera ndafiwo kwai vakagara mukati mengoro kwanzi ngoro yakangomota mombe dzakatanga kungotiza kumhanya kudashuka kudai so kudai kwai chituna kunowira uko hanimaona mbuya vaya kunowira uko vachinotsikwa musoro vachinotsemuka munhu anga akazviita vanga vari mbuya vakwete sekurava handimauzviona saka sometimes zvinonetsa vana goriyati tinavo tikurarama navo tikudya navo but hatizivi vamwe tinoziva but tikuda kutenga rudo we are too blinded and too naive to see and too ignorant to admit kuti ndo zvinhu izvi zviriko iyo yekuramba chikuti haina handibhilive muzvinhu izvi ichaita kuti tisvike pamwe pasiripo hanimaona ichaita tisvike pamwe pasiripo saka zivai paunodiwa unopaona wega kuti ndinodiwa yakaimba kati paunodiwa unoona wega pausingadiwi move on hope vaviri vatatu mabatsirikani vaviri vatatu zvokuti kwanze hazviitiki zvinenge sezvakuitikira kwauri iwewe kana zvakuitikira kwauri iwewe unozoona kuti zvinhu izvi zviriko hausa zvakuitikira pauri chete kana zvakuitikira pauri chete uchaona takatakura kurema muhama ene vachiwanda nechechi mai mwana vachiwanda nechechi mumachechi umu vanenge vari vatungamiriri zvokuti ukauzwa kuti inhema hauvafungi kuti inhema unovarambira mai mwana
hama kwatinoberekwa mumafamily mune family politics dzirimo. But guess what? Chakamboita tukuda kusvika pauri ipapapa vakakuzama vakakukonewa nevenyaya yekuti you have something special in you. You have the protection of God. You have the protection of the blood. They try to penetrate to get to you, but they can't because there is something that is in you. You intimidate them. When they look at you, they see something that they cannot understand. What is it that is in this person? They call you a witch. They call you munakaromba because they have tried you several times, but it's not happening. So in the process, they end up calling you a witch. Nokuti vazama zvavanga vachizama kuita, but zvakaramba. So ukazama munhu ukaramba unopesa kuti ane muro ane mushonga ane chi usina kana mushonga. Andona so vanhu vakadaro you stay away guys. You turn unoguma dust mutsoka dzako and you turn away. You walk away. Kana uchida kuseva upenyu hwako, save yourselves. Vamwe vakafanira kusaziva, vamwe vakafanira kuziva but vachita zvinhu zvokuti tinozodai. Munoita kuti mazuva takakuja tikaita mashamwari nehama pamasocial media but tisingazivi chii. Inyaya yekuona kuti I need to have other people that I talk to. I always say kuti musashare ma problems enyu kuma family group uko. Musashare. Anzinini, I can't believe it, especially with my sisters zangu. Sarah, I cannot say anymore. Mwari vangu ramba chungo kuitrai zvakanaka family kwenyu ikoko. Antiwana. Inini kwedu tinowirirana, but I will never say no because I don't know. You never know. Life is full of surprises. It can surprise me one day. I must just prepare myself. Because I've dealt in years akawanda. Hanmona has to apatitu. Icha uya patitu kana mchida. Hanmona siena inasho. My misfortunes akawanda guys. I trust me. Antika kana Bible ishara kuti my plans are not to hate you but to prosper you. So why are you hating? Why are you hating? Kana mwari vachiti, my plans are not to hate you but to prosper you. Why are you not prospering? In the spiritual realm, mune mwaya mchadenga mune zviri kuitika mune deta imboona mwaya mu spiritual realm taimbogona kupinda maionerera imi. Mune zvinenge zvichiitika mai mwana hobho zvinenge zviripo. The prince of Persia anenge arimo mukati momwe achibata munoperegwa imi. Saka be careful guys who you eat with. Who you chat with, who you put your smile at, even in marriage, who you give. Be very careful. Be very, very careful. Be very careful. Do you know that prepared is true? Because when I am going to say it's true, but handizivi vanhu venyama vakafanana neni. Handizivira mangu, and I always tell them, but guys, tingafara tikadana tikadika, but you know what? Upenyu tona zvakwanda tombotorawo zvimwe vachitodudzwa anti zvinhu zvinoitika mudzimba dzavamwe kuti hii family kwana ningi noti here noti life is full of surprises. You never know mangwana ngogara kwagodai because ndo kwatako ndo zvatakurarama guys, ndo zvavepo. Taimboziva kuti kune masocial media achauya right now akazorayira vana. Taimboziva kuti kune masocial media achauya akadzisa. Taimboziva kuti ukati wauda uroorwa unotumirwa kwawatete. Vatichi vako ndivaino kudzidzisa kuti kunodhonzwa mashevedze pakati. Ndo vokudza kuti kumba kunogarwa sei nemurume. Wodzoka vachikuvakira imba yako ichimira zvakanaka. Is that still happening right now? Zvinoitika kune 3%. 3%. Iko zvino munhu ada kutoroorwa anotouya nana SIS MELLY pasocial media oenda kunana mai andijoyuko antika kuti ndoda kuroorwa munganditi ndipewo matips ndinogara sei kunana mai chisamba mumba umo ndinogara sei ndinga what can I do, do's and don'ts. Anodziwana kusocial media anouya pano kuti ndibatsireiwo ndoda noroorwa toededzwa isu kumakitchen chapatuko toenda tonotaura anotobata anobata ipapo. Ukaenda kwatiteko zvinhu zvichidzoka uchingodzoka usana watombochata unosvika uchitowana maplastic emabhegi akamira kugedhe uko. Munzira unoda kurogwa chii vangu vasati varogwa pano kurogwa chii kudzidzisa chicho ndokudzidzisa kurogwe iwe usati unoona mabhegi ari kugedhe uko. Ani mazviona varume vaenda kwana sekura vakomana vachienda kwana sekura chinodzidziswa kuchitwa moto kuchisa moto kuchitwa ngano kudhara vachidzidziswa vachita sei. It's no longer happening. Ukaenda kwasekuriko zvino handimona unovapa mari havagutsikani nemari vanenge uchivapa kunzi mufana nguva vachindipa $50. What is $50? What is $50? Ukuya panapa vachindipa $50 chinonzi $50.
uchibuda pane vakatogumbuka sekuru ndo chicho chareka chindipada ndivhairira panapa hapana pawo ndo zvavakuita. Ndosaka ndakawa munin'ina wangu anonzi Jeku achiti ndakatizira kupostori handipindi postori ndoenda kunoshandigwa. Ndakamunzwisisa Jeki ngara ndakati ina handipindi handiti Slay Queen akati ina handipindi postori ndinoenda kunoshandirwa because zviri kumusha kwedu. Ndakamubvunza toteka ngati Jeki akati sisimeri kumusha kwedu kunofa munhu semunhu asi makuwa akandiudza akati unofa unenge wasvika pakuneta woona kuti ndinomboisa wig yangu paside zvingandirwadza here kuisa wig yangu paside on Saturday ndoenda kunounganawo pane vapostori ipapo kuti ndibvisigwe zviga zvanetsa izvi zvemumba medu zviri kunetsa izvi kuti zvangu zviendeke. Ndapedza hangu ndandopfeka wig yangu unosvika pakuzorora usina zvawaitwa. Ndo zviri mumafamilies handi mazvona. Kana muine family iri intact tendai Mwari asikana mumafamily umu anzi you can't personally buy kana uri in another family you can't personally buy what. And so that you anda kudzisa question yako vanhu vaipa kunze uko. People are evil and people are amen. Ndangotaura nemi guys ndapedza mati pati 2 ishauya pati 2 tichauya because akaona vanhu vachida kufona ndichadzoka zvangu nepati 2 anenzeve dzekunzwa nganzwe andichika uchida hama tsvaga hama munashe wose anetsa madhairi atibvi dodo palife but ukateerera zvinenge zviri pano pane dzidziso pano ndodo umboiteerera umbozvipa one day kuti ndoda kugara kusvika vapedza madhairis uchadzidza zvakawanda ndodo uchadzidza zvakawanda. Muzi family hadzikudi hama vari kuvanotiita zveshuwa vazhinji yangove kuwandirana ndoda kukudestroy adangokudestroy. They want to see you down. They want to see you. They're very busy kureverera kudeketera right now kutokumba zvidhori chinenge chichakanzi chiri ichi imitation chako iwe kunzi ichi ndicho chimeli ichi chidhori ichi handiona ndoda vamwe vawane kubayiwa. Kune vamwe vasingavati usiku vachikwirwa nezvinhu voshiya kuti chichiri kuitika mai mwana vanotumirwa nana bankuru vana bamunini vane vachitumira kuti mukadzi kunzi enda utukupa ningi ndiye mukadzi wako iyeye moya pano chichanzi sisimela spiritual husband zvimwe zvinenge zviri zvemufamily animona zvimwe zvinenge zviri zvemufamily wona kuchinge chakakupiwa semukadzi iwe you don't know anything kwavakaenda chinotsvaga mishonga yavaidirisa hauizivi kwakaenda chinotsvaga zvinhu zvavo zvanenge vachimbebatavati hakuzivi konzi chiri kuda mukadzi chinhu ichi mukadzi chino konzi inda kuna ningi ndewatukupa iwe maini hauna chaunoziva usiku everyday chinenge chingouya chingotamba newe chinenge chingouya mai mwana hama yako. Ndosaka zvimwe zvichinetsa kubva unogona matiro ugofamba godi zvikozi zvakaiswa nemwedzinza rako. Handigoni kuroya inini because handizive mutupo wako handizive dzinza rako ini handigoni kuroya ana tavengwa handitokuzivi kuti unonzi ani unodembetekwa uchinzi kudii mutupo wako handitozivi ini kuti kuzina kwemamira sei. Munhu anokuroya kazhinji kuti uite rombe rekupedzisira munhu wemudzinza mako munhu ari mudhuze newe. Vamwe vakaya varume chevanovate vachiti ndinaye murume ari kuinbox kwangu mukomana guys mukomana uyu mukanzotesa nyaya yake mukati nyaya yemukomana uyu kauyu ndichadzoka mangwana for I've never done this only during the week ndoda kuita dating ndakandoda kumutsvagira mukadzi pano we want to see mukomana uyu ane mari yake ari ku-UK ari kunze kwenyika uko ane mari yake mukomana is got it all anti relationship yake haiti one week guys haiti ndakamuti ona hanzvadzi yangu if you want me to mwanangu hanzvadzi yangu kana ndikubatsire tell me then open up to me ndihwisise nokuti kwangoti handiti unorova here unotuka here akasvika pakunzi sisimeni ndinotorota ndichirara nemukadzi ende ndakarota chero ndanga ndiri murudo nezuro rwakaita semusikana yeye hachadi ndokosendegwa message yekuti usachandifonera futi handimaona ndo zvinoita maspiritual wives and husbands aya ndikati now you are talking now I understand muri kunzwa a well looking good guy ari ku-UK yuko handimaona mwana mudiki 29-30 years hausara munhu mukuru 29-30 years ane basa rakanaka asi hana girlfriend imi ndichiti ku-UK vamwe achitanzi varume hakuna vanonetsa iye kuti hakuna vakadzi vanonetsa handikwanisi kuita musikana sisimeni ndibatsire nitsvake ndoita sei ndibatsire kupi nditewo musikana ndipei batsire ndizvigadzirwe ndagadzirwa mondipa futi musikana wachona muri mimi mongondipawo musikana wane ndinokudze musikana ndodawo monitsvagira
you can see kuti it's not a normal situation. It's not normal. Hama dzinenge dzakaenda kwadzakafamba konzi chinhu chenyu chakatogwa kudharadhara nababa venyu choda murume mukadzi uyu hamene kuda kaurayiwa mufamily kuti kudi hamene chikwamba chechikadzi chodawo murume akufa konzi indanovationa nhingi chokandigwa ikoko mwana sochanoziva 29-30 years chinge chichiuya chinhu chi everyday achingorota. You can't control it. Anditi chinongoya chita zvoita newo usiku wakavata woenda antimaona azvidetseri kuti ndakatomuudza ndakataura pana pakudhara kuti pana nda murume but ndakati anotanga abatsirwa first. Hazvibatsiri ende hanzi kana ndiri ndoga asina musikana saizvozvizvi hachiuye chinhu ichi hachiuye akangota musikana chete anochitotouya torora naye musikana yandosenda kana message even vangaparidzana murudo vachitei kuti I don't think tingati we match just like that. And I understood the guy achindiudza hanomona ndo life yachona iyoyo. Mhepo kana dzasimuka dzinokusimukira nenzira dzakasiyana-siyana veduwe takungogara tiri pamunama tinongoti Mwari take over our lives because hatizi zviri kuitika. Ndosaka muchiona isusu vanhu vakuru hedu tinozosvika kugara tichitaura kuti kusora kutsvinyira nekudadira nekutukana kupedza nguva. We talk experience of life. Hatitauri zvinhu zvekunzwa, tinotaura experience of life. Ariko mabhotoro akaenda makamboenda kumaprofita munoona mabhotoro akarembedzwa mukati medzimba dzemaprofita munenge makaiswa mazita anani arimwe momuya ndianani mazita anenge arimo muya. Mamwe venyu vakashayiwa mapendi kudhara akanoiswa zvitsono akanodididi akanyora chigwaba ane mapanga akanyora chii chinenge chiitika. What will be happening? Chii chinenge chiitika vanenge vachishereketa zvavo because they don't want to see you being you. They want to see you grounded down. Uchifamba murodo uchitaura wega kudai uchipenga kuti vagutsikane kuti chokwadi tamuparadza chokwadi zvapera ndokuti vagutsikane. As long as you drive chisikoro chako ichocho chete ichocho chisikoro ichocho unochifira mai mwana unochifira zvino dzingaita family rasikana dzingaita mhurere dzekuti kana ndichienda kumusha mai mwana ndozvitisa rombi ndosiya mota yangu kutaundi ndopfeka matenesi matomebhata ndobora tenesi chigumwe chikumude vangu ndikasvako vagutsikana ndikutambura ndoita kunge munhu asina kana basa zvakare kutambura inganzi family rasikana kuti ndivaconvince kuti ndiri kutosafa kwandiri inganzi family rasikana. Hanti family should be there to celebrate my achievement with me. Family should be there to celebrate my achievements with me. Handizvo. But hava celebrate newe. Unoi vakaimba govadana kudai havauye mai mwana. They don't come. Havauye. Wai vakaimba kuti yati celebrate they don't come kana vakauye vanoti utobata wakaita kunge uchavagadha kudai usiku vanenge vaine mabhodhoro ekuzonicherera muyadhi mako imusiku. Talking from experience. Handisi kutaura zvinhu zvemufeeling guys. Inini I am one of the people akatanga kuita stand yemba ndine 19 years. I don't share my life zvinhu zvekudaro pano. At 19 I bought my first stand in yemba. But zvinhu zvekuti atitaura ndisi social media toyakuzotamba panapa takainzana. But tell me I'm saying I'm talking from experience of life. Handisi kuudza zvinhu zvemufeeling. To those who know knows. Vanoziva. Zuva ndogara chimti usafa ukataura nyaya dzangu idzi nyaya dzaunoziva idzi dzeizvozvizvi don't ever say it andidi because kuno kutunya kuzotamba tirive takainzana tirive pasi tese talking experience of life. Saka guys kuvhura masiso nokutarisa nokudongorera kuti zviri kuenda nekupi zvichienda nekupi chichiri kuitika ndokugona andimazviona chete asingakudi move away. Anokuda ndikoko unotoona pane fake plastic smile unotozviona kuti fake plastic smile you move away. Mabhodhoro anozadzwa mumayadhi mai mwana mazvinzo kuzadzwa mumayadhi mubhodhoro. It's a story for another day. Muswandini nhasi chaicho ndakazvifunga normally ndine two lives. Ndine private life ndine social life. I don't bring my private life ku Facebook ku social life. I don't do that. Ndifunga munozviziva. Hanzi na driver watakafamba naye wekombi pakazontora pana pasisimeni ndashamisika. Ndaifunga kuti munogara pa ndaitofunga ndo room yenyu ndine chingona kumasure ndikati ndiyoyo vele room unoona iyoyo. And he was shocked mwana iye.
yes ndine True My Life iyo yamusingafi makaziva iyi ndo yamunoziva ndo yedu ndo yatofamba nayo tese ndo yedu anditi this is our life, this is our TV iyo iyi ndo our TV yamuri kuona dzimwedzi ivanita dzina basa ani muri kunzwa mara kuitira zvakanaka guys, love you.